Hallelujah. Musoro weshoko ranhasi unonzi Abhineri akafirei. Unonzi chii? Abhineri wakafirei. Mfudzi Baloi vakadzidzisa vhangeri yanga yakanaka musi weSaturday tiri kuretreat, vakataura nhau kusaziva kwaAbhineri kuti Dhavhidhi ndiani. Saka ndofunga vakanga variko tichawana kubatsirika pamusoro pekudzidzisa kwandichaita, tinenge tichibva pane dzimwe nyasha tichienda pane dzimwe nyasha, tichibva pane kumwe kutenda tichienda pane kumwe kutenda, tichibva pane kumwe kubwinya tichienda pane kumwe kubwinya. Bhuku yavakorinte vechipiri chapter 1. Ngatimboimhanyisai tione kuti tinosvikepi nayo. Vakorinte vechipiri chapter 1. Katavereka vakorinte vechipiri chapter 1, tokovereka mazwi mashova shova toenda kuti kuchapter 2 yavakorinte vechipiri. Verengai tinzwe. Pauro, muapostora waKristu Jesu. Pauro, muapostora waKristu Jesu. Nokuda kwaMwari naTimoteo hama yedu kukereke yaMwari iri paKorinde, pamwe chete navatsvene vose vari paAkaya yose. Nyasha ngadzive nemi norugare runobva kuna Mwari Baba vaShe wedu Jesu Kristu. Alright, tazvinzwa izvozvo. Nyasha ngadzive nemi dzinobva kuna Mwari Baba nekuna Ishe wedu Jesu Kristu. Handei pa3. Mwari ngaavongwe. Mwari anofanira kuti atendwe. Iye Baba vaShe wedu Jesu Kristu. Mwari ndiye mudhara waIshe wedu Jesu Kristu. Baba vengoni. Baba vengoni. Mwari wokunyaradza kwose. Ndiye Mwari wokunyaradza kwese. Iye unotinyaradza pakutambudzika kwedu kwose. Zvikanzi Mwari uyu zvaanoita anotinyaradza pakutambudzika kwedu kwose. Yes. Kuti isu tive nesimba rokunyaradza vari mukutambudzika kupi nokupi, nokunyaradzwa kwatinonyaradzwa nako naMwari. Zvikanzi kana tanyaradzwawo isu tinozononyaradzawo vamwe vanenge vaine kutambudzika kupi kana kupi kwavainako. Kunyaradzwa kwacho kunenge kuchibva kuna Mwari, kunenge kuri kwaMwari. Kureva kuti inongori gemu kunyaradzana. Ukanyaradzwa unonyaradzawo mumwe. Ukanyaradzwa unoita sei? Saka ati who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort wherewith ourselves are comforted by God. Saka pane ndichisa mamwe mazwi ndichisa mamwe ndechida kusimplify. Animbokanganisa ndozvigona zitereki izvozvo. Sambondityira zvo. Ndakatombochidzidzisa chirungu ichi. Vanhu vakatonyora vakapasa. Pane mamwe mazwi akashandiswa muVictorian English anoita kuti mascriptures menguva they appear more complicated than they are. Pane panoshandiswa izwi rekuti of muBhaibheri, panenge pachirehwa izwi rekuti by. Koita pamwe panonyorwa izwi rekuti of pachirehwa from. Saka chirungu chekudhara chakashandiswa chemu17th century, chirungu ichocho chakanaka, chinochengeta meaning, asi chinoda kuti chizosimplifyiwa kana taakushumira. Saka reshona tikashanda naro rega rinochikanganisa chirungu ichocho. Chinonzi icho Victorian English, ndo zita racho. Chirungu chiri muKing James chinonzi chi Victorian English. Kuroti chirungu chemazuva aQueen Victoria, kweta vatakazoziva kudharadhara. Wazvinzwa?
Saka nawe kunyaradzwa haitaurirwa ari kungojabula zvake achingojamba jamba. Inotoudzwa anenge aine zvakamubopa. Ndo paanozonzi shamwari unoda kunyaradzwa iwe. Iwe unoda kunyaradzwa iwe. Haisi kunyaradzwa kweunge wasiyiwa nemudiwa wako akabva kutiza. Kunyaradzwa kuri kubva pakunge vanhu vaine kuchema kuri mavari. Tichaponeswa nani zvatisina kururama kuri kudiwa naMwari? Saka tichapinda denga sei? Vanhu vopinda pakuchema kwekuti vane dambudziko ravasina maitiro kuti vorigadzirisa sei. Kana tava kunyaradzwa manje, vhangeri rinouya roti aiwa, tendai Mwari akakupai Jesu Kristu, ndiye akafadza Mwari, mukangotenda kwaari, dambudziko riya ramuri kuchema naro rinobva rapera. Saka vanhu vari kunyaradzwa from a hopeless situation where mankind is relegated into the abyss of condemnation. But because of the hope that is personified in Christ, that despair, that frustration, that hopelessness, it vanishes away when people realize that God has created a way through which sinners are atoned of their sins. Ndiyo hope iri kutaurwa iyoyo, ndiyo kunyaradzwa kwekuti kwekutanga. Kunyaradzwa kwechipiri ndekwokuti vanhu vatenda vhangeri rinosimudza mhepo. Vhangeri rosimudza mhepo. Zvekuti kana ukadzidziswa vhangeri usina kuziva kuti rosimudza mhepo, unogona kuti upenyu hwangu hwangu wakanaka ndisati ndanzwa vhangeri. Vhangeri randishandisira upenyu hwangu. Ndaigarisana nevanhu zvakanaka. Vanhu vese vaiti makadii chikona mombe, makadii chikona mombe. Ukapinda muvhangeri ukanzi chikona mombe wakutoti handidi chikona mombe baba, handidi izvozvo. Ukaona matokonana. Ukaudza baba wako kuti handichanzi chikona mombe, vakunosimudzira amai vako demo. Mwana uyu makamuona kupi? Iwo hausi kuti handisi mwana wenyu, uri kungoti zvemutupo handichada. But vakura vazvinzwisise. Ukaramba mutupo uri waramba baba. Dzotori mhepo dzatosimuka idzodzo. Ukanzi uya kuno tikublese, wakutoti baba muzvibate baba. Simba iro hamuna. Unenge munhu anoda kupokana navanhu. Kusvikira vanhu vakuti vakanga vachitaura zvebhaibheri ukasvika ukati kwenyaye vanoti yatopera. Yatopera, hama tipapere zvichataurwa here? Kana kwauya vanoziva, vanozvita vanoziva. Zvese zvatinotaura zviri wrong, zvavanotaura ivo chete ndo zviri correct. Chiri chokwadi zvacho, asi chorwadza kugamuchira. Makambona zvataimboitwa naMuparinga. Taiti ndingasvika kugodzi kwaMuparinga achitaura zvaanenge aitaura zvazva, aibva angoti takutenda vakuru vauya obva aenda. Saka aifungoti anogona kuti blackmail tofuti vanhu vari kuiti vakuru, saka hazvisi right, ngatinzwananei. Saka ndaibva ndapinda mugomba ndoti zvechokwadi ndiri mukuru, Paringa haana chaari kutaura, teererai inini ndindi kuparidza chokwadi. Saka rimwe zuva ndakaziva kuti ngatimbogarai mugomba ndikuratidze kuti makarasika. Vakaramba. Shava takangozvitanga, vanosvika vanhu vati ngaite shava. Shava ita hako. Nekuti kutonyarara kuti mumwe ataure akatadza, vhesa haana. Pane vanga varipo patakaita discussion yemaspiritual fathers naChingandu. Ndakanyara zvisikaiti. Ndakanyara nekunyara kwandinobva kuti Chingandi aifanira kuve nako, but zvakamuvhiringa. Akanga kuti takagara pamacheya so, ngatichinje subject, ngatichitaura yechegumi, ngatimbopedzei maspiritual father. Akabuda achiita kunge mwana amesa pamba. Right. Saka vhangeri rinokusimudzira mhepo, rinoita kuti uite go against the tide of the worldly systems. System yenyika iri kuenda so, iwe uri kutopesana nayo. Saka vanhu vanotanga kukulebhula mazita akasiyana-siyana, vachikunyomba, vachikuvhiringa. Unopesera wapinda matribulations manje. Matribulations ndio ari kunzi isu tiri kunyaradzwa naShe maari. But Ishe haana kuti kana vanhu vakunge vakukuvengai ndichaita kuti vakudei, asi nomanyaradzirwo acho amunoitwa. Anokunyaradzai nekungoziva kuti hamusi venyika ino.
muri vekudenga. Saka kana vachikuvenga ika ndozvavanofanira kutoita. Pamwe vachifanira kuita stress kuti vanhu vanondivengerei, wototi kana Jesu akavengwa indotofanira kuvengwawo. Mwari akudzwa. Hausisina emotional problem, hausisina kugumbuka, nekuti waakuziva kuti chiri kuitika kwauri chinofanira kuitika. Saka uri kunyaradzwa nevhangeri. Chiri kunyaradza apa chii? Saka Jesu paanoti ndichakutumirei mweya munyaradzi, anga asiri kuuya. Musi wakatorwa maziwa naJesu hapana anga afa. Nekuti vanhu vanoti kana vasvika pamariro Mwari makati munotumira mweya munyaradzi, tinyaradzei changamire. Jesu paakati ndichakutumirei mweya munyaradzi, pasiri panhamo. Udzari pasaidi pako. Hapana anga afa. But mumwe anoti saka vanhu vanonyaradzwa pakuti kudii? Mweya mutsvene aiuya kuzonyaradza vanhu pakuti kudii? Aiuya kuzonyaradza vanhu. Endai tinzwe paJohn chapter 14. Tingangotaura vanhu voti hazvisirizvo. Musatangire paverse 16. Pane vhesi yandiri kuda isiri verse 16. Vanhu vaijara verse 16. Right. Verse 1. Tangira verse 1. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Mwari, mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro, ndingadai ndaikuudzai, nokuti ndinoenda kundokugadzirirai pokugara. Kana ndaenda kundokugadzirirai pokugara, ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti apo pandiri nemi mugovapo. Napandinoendapo imi munoziva nzira. Tomasi akati kwaari, Ishe, hatizivi kwamunoenda, nzira tingaiziva seiko? Jesu akati kwaari, magona, ndoda kuti mungoziva bedzi kuti paari kuti mwoyo yenyu ngairege kutambudzika, ari kutaura pamusoro pekuenda kwake. Zvirunzika? Yes. All right. Ngatinzwei pavhesi ya vhesi ya 18. Handingakusiyi muri nherera, ndinouya kwamuri. Kuchine nguva chiduku, nyika haichazondioni, asi imi munondiona, nokuti ini ndiri mupenyu. Verse 26. Asi munyaradzi, mweya mutsvene, uchatumwa naBaba muzita rangu. Iye uchakudzidzisai zvose, nokukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handikupi sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa, irege kutya. 28. Makanzwa kuti ndakati kwamuri, ndinoenda ndigodzokerazve kwamuri. Dai maindida, mungadai maifara, nokuti zvino ndinoenda kuna Baba, nokuti Baba vakuru kwandiri. Zvino ndakakuudzai zvisati zvaitika, kuti musi wazvinoitika mugotenda. Muri kuona nhau yacho? Nhau yekunyaradzwa kwevanhu yakanga isiri yerufu rwake. Kufa kwake kwaakusina chikonzero chekuti vanhu vanyaradzwe paukuri. Ndakwakusiri kufa kwokutsakatika. Kwaive kufa kwokuita sei? Kwekumuka kuvakafa. Munhu akati ndinoenda kubasa nodzoka manyeri, ungade kunyaradzwa here? Nemunhu ari kuzika anonzi anoita sei? Anodzoka. Kufa kwake aisiri problem, ingade kuti vanhu vanyaradzwe pakuri. Aiziva kuti anomuka. Izvo haana kumbonyarara kuzvitaura izvo. Chinosaka ati ndoda kuti munyaradzwe, yakanga iri nhau yekuenda kwake kupi? Kudenga kuna Mwari. Ndoyaari kuti handikusiyei muri nherera, ndichataura naBaba, vakupei mumwe munyaradzi. Kureva kuti paari kunzi mumwe, haasiri akatanga kunyaradza, haasiri ari kutanga kunyaradza. Vanhu vakatembeka vachinyaradzwa nemumwe. Iye ndokubva ati zvandaa ndichikunyaradzai, ndakuenda. Mukasara musina nokunyaradzai, panzvimbo yandaakusiyai isina munhu, munoita dambudziko. Ndaakuchitaura naBaba, vakupei mumwe munyaradzi. Saka kunyaradzwa kwaakusingatange naMweya Mutsvene, kwakatanga naiye asati aenda. Muri kuona kunyaradzwa kwandambotaura? Ndeko kunyaradzwa panhau yekuti tinoponeswa nani? Denga tinopinda sei? Ko zvino Jesu zvauri kuti chazotitonga kutora leta kuenda nesu kudenga,
chinombosara tichidii? Ko zvauri kuti nyika painofanira kuzotongwa, vachapinda denga vafanire kuwanikwa vaine mhosva, vaine chipomerwa. Isu tiine dhindindi full time, tinowanikwa sei tisina chipomerwa? Zuva raunozodzoka hauna here mumwe ungatipe angasara achitirera, achitikontrola, achititsiura, achitidzora, kuitira kuti paunouya kuzotitora tiwanikwe tiri zvaunofanira kuti wana takaita. Tikangosara tiri madira tivhange wada atonga musha wamajuru, tichawanikwa mumwe akashama achinhuhwa wiwi. Chesa kuti kuzvinondienda newe kupiwa kadai, nekuti tiri kuda kunzi tiende pamuchatoka, tosvikirwa mafesi akazara madziwa, vhudzi rakatinyangarira kudai, tsoka yakaita kunge dhadha, zvigunwe zvakaparadzana, bhutsu dzekugadzirwa kwevhangeri rugare hapana, rokwe remutambo wokuwana wogwayana hapana, mucheka wakaisvonaka hapana, chidzitiro chekururama hapana, panhire rechokwadi hapana, ngowani yeruponesi hapana, munondo wemweya hapana. Saka panodiwa akanonyaradza vanhu. Ndiani iye? Holy Spirit. Asi unoona kuti vanhu vakafirwa vanofila kuti ngatitaura ina yangu yekuti tichinyaradzwa vaisha. Majokisi sataichaeka panapa unoda kuti tese tinyaradza chakamire, tagomberwa, tadumbirwa, tatambudzika. Baba vemusha vashaya. Zvino zvapatemwa bango rakatakura nhungo dzese, musha uchaita sei? Saka vane kuti Mwari ngaatumire Mweya Mutsvene anyaradze vanhu. Ini manje ndaona mupreya iyoyo ndakaita mubvunzo. Pane nguva here inozonzi nevanhu ava baba zvavakaenda takanyaradzwa zvakawanda shamwari chidzokera. Baba wakafa 2 years ago, takakudeedza pamariro ababa kuti utinyaradze. Munhu angachimwe here kusvika 2 years anyway. Chiitai mudzokere. Saka panhama vanotitumira Mweya Munyaradzi, votenda kuti auya. Hapana anozoita prayer kuti chitorai Mweya Munyaradzi changamire, mariro apera. Saka kuda kuti Mweya Mutsvene anofanira kutozokuona kuti ava vachada kunyaradzwa. Wozokazoenda manje kana papanyaradzo acho aichema tsereki panhavo, ndiye anenge achibhongera kuti mandipa makwazvo, chitaka chapiwani. Unyatsoti hapasina ada kunyaradzwa pano. Vanhu vakutoda kutotsenga vakanyatsosununguka. Tofunga nguva iyoyo Mweya Mutsvene anozongonzi anongozoti Mwari tadzoka, vavachada kunyaradzwa vabho. Haasi true Holy Spirit yeye. Mweya Mutsvene haaswi kuzonyaradza vanhu parufu rwokufirwa nemunhu. Nokuti kufa kwemunhu Mweya Mutsvene ndiMwari, ndiye akakuronga. Kuna Mwari kufa kwemunhu haisi problem. Unozviziva? Zvatinongoita kana tichiuraya huku zviya. Ndo zvinoitwa naMwari kana munhu achifa. Vakamboona pachitorwa cheme here pamba pakaurayiwa jongwe hombe riya. Baba vachifamba nechindiro so kuti amai Mwari tauraya jongwe, isai mari yechema. Vana vejongwe iri varikutochema mukati muchirugumu. Sheshe yacho iri kutochema kuti kondiana chakukuridza kana kwaedza. Vane vachitopopota kuti kagumbo kacho kejongwe akadiki. Dai maurayariya zihombe rinotandanisa vanhu riyari. Vachitsenga dzimwe dziri mudanga. Hapana nomboti kuseni marara seiko takabika baba venyu mudanga muno. How does it feel kurara pasina baba? Pana nebasa nazvo? Ndozoita Mwari izvozvo kana pafa munhu. Mwari haana kana basa nazvo. Iwewe ndione problem nekufa kwemunhu. Mwari haana. Bozi mweya wemunhu ukabuda munyama kwaunoenda ndekwaMwari futi. Kufa kunoita vanhu pamberi paMwari. Kwangofana nemunhu bereka ati kumwana wake chibuda musipeyo murare vaenzi, enda unorara kukicheni. Hapana ari kuchema, uchiri mumba mangu, chero kukicheni ikoko, unongoramba uri mwana wangu. Saka mweya unobuda munyama woenda mune imwe realm. Realm iyoyo futi, ndeye Mwari.
vanhu ndo vanenge vava kuti hatichamuona zvakare. Mwari anoti zvese zvakashama pamberi pangu ndomuona. 2 Corinthians chapter 2 verse 2. Chapter 2 tangire paverse 1. Asi ndakati mumwoyo mangu kuti handidi kuuyazve kwamuri nokuchema, nokuti kana ndichikuchemedzai ndianiko uchakufadza. Ndakabva kuchemedzai. Pauro zvaakaita Apostle Pauro ndichiri kudzidza haku pamusoro pake, but ndava kutaurirai ndiri kudzidza zvinhu zvakaoma. Akanyora tsamba. Tsamba iyi yatinoti 1 Corinthians yayi yanga iri hafu. Tsamba iyo yayi yaichemedza zvekuti handifunge kuti pane atazviona kunze konge tatozvitaura kuti tsamba yakanyorwa naPauro kuvaKorinde yekutanga yayi itsamba yakachemedza chechi yacho. Sazvaakaita akazviziva kuti tsamba yandanyora Israeli ndobva azonyora ichi2 zvikazi this time kandiri kuyekoko handisi kuda kukuchemedzai. Zvakapera zvatakachemedzana zviya zviya zvakaita sei hatichachemedzana futi. Right. Yes. Nokuti kana ndichikuchemedzai ndikakuchemedzai ndianiko uchandifadza ndichazofadzwa nani kana asiri iye wakachemedzwa neni. Ndikakuchemedzai ndichafadzwa nani, because ndikakuonai muchifara ndotofara kuti basa rangu riri kufamba. Tandakanzi ndichengete boka raMwari agoriwana rakanaka. But vava vaita musikanzwa saka akavachemedza. Papa ine nhau dzekudhakwa muchechi, vanhu vachidanana nemukadzi wababa, vamwe vaiti vachitorana vakadzi muchechimo. Uyu adana nemukadzi wouyu, uyu adana nemukadzi wouyu. Vamwe vakatanga kuuya nemarofu echingwa nebhata nejemu, anzi tiri kudya muviri washe. Rofu rechingwa baba nepoloni, anzi communion of the Lord Supper, nechigubhu chakazara raspberry. Mumwe ari kuuya nechateo muchechi ndobva vachemedza. Akati muri mapenzi handingakurumbidzei kana muchidaro. Saka anozoti kumberi kwacho ano ndinofara kuti ndakakuchemedzai, kwete kuti ndikufarira kukuchemedzai asi kuti makachema mukatendeuka. Saka tsamba yechipiri yakunyorwa vanhu vakatsiurwa vachibva vatendeuka. Havana kutsiurwa zvakanaka. Aiwa vakachemedzwa. Asi ukaona munhu achinzi akachemedzwa unga aitochema. Pane dzimwe dzisisachemeka. Sekuti ivhinu ukadzitaurira mashoko akaoma zvakadi kuti atendeuke pane zvaari kuita. Atendeuke. Acheme. Funzari pasaidi pako kuti ungachemere iwe. Ungachemedzwe here nevhangeri. Verse 3. Zvino ndakanyora chinhu ichi kuti kana ndichisvika ndirege kuchemedzwa naivo vaifanira kundifadza. Ndichikutendai mose kuti kufara kwangu ndokwenyu mose. Nokuti ndakakunyorerai nemisodzi mizhinji pakutambudzika kukuru nenhamo yemwoyo, ndisingati muchemedzwe asi kuti muzive rudo rukuru rwandinokudai narwo. Saka ari kuti ndakatochemawo pandakazokuchemedzawo paipai tani anopedzawo kuchema. Pandakanyora tsamba yekutanga yamakachema nayo ndakatoinyorawo ndichichema, nekuti anenge auti ndinotyawo zvimwe ndakamhanya pasina pakati penyu. Kuseiko muchidaro? Zuro ndizuro vakadzi vemaeredha vaakurambidza maeredha kuparidza. Vanzi zvamutaura nezvekunyepa baba atombi. Kusvikira maelders aakubvunza kuti tatafunga kuti vakadzi vedu vanyarare muchechi, vozonotibvunza taakumba. Zuro ndizuro vamwe vakatanga kuti tiri vaPauro, vamwe vachiti tiri vaApolo, vamwe vari tiri vaPita. Saka ndo nyaya dzaakachemedzwa nadzo. Ndobva vanyora a very strong letter yakavachemedzawo. Zvikanzi asi ndakuda kuti ndidzoke ikoko, handichada kuchema, nokuti anenge achemedzwa nevandinofanira kunge ndichifadzwa navo. Asi pandakachema ndikakunyorera tsamba yakakuchemedzai, ndaida kuti muone kuwanda kwemufaro wangu nekuti ndinokudai zvakanyanya. Handidi kuti pawane kuwanyorasika pakutenda. Yes. Zvino kana mumwe akachemedza hake, haana kundichemedza ini, asi imi mose. Kurova uku kwa vanhu vazhinji kunoringana munhu wakadai. Naizvozvo zviri nani kuti mumukanganwire nokumunyaradza kuti arege kuodzwa mwoyo kwazvo neshungu huru. Saka kuti kana paina ari kuramba kutendeuka panhau yetsamba yandakanyora iyayi, chimuitirai mwoyo murefu asarege kuora mwoyo kuti ati asakaenda handisi mubhuku yeupenyu saka ndakatongosiya zvangu.
miiteremo yemurefu. Saka taverenga tsamba idzi dziri mbiri tichida kuona matambudziko anowira vanhu pakutenda. Zuva rimwe nerimwe anoshumira anochemedzwa nevaanoshumira. Kuti ndichikudzidzisa kuti Jesu anoda izvi, Mwari haadi izvi, panowanikwa mumwe anoita izvozvo zviri kurambidzwa izvozvo. Zvinomutsa shungu mumushumiri. Mushumiri kana achinge aona zvakadaro unogona kufunga futi kuti regai ndirayire vana ava nenzira yakati omei kupfuura zvandinomboita mazuva ese. Obva akurangai zvimwe, anokuranga nekutokuti chakupanisha nenzira yakati, kana kuti anokuranga nekukutaurira mashoko ekuti unoti havambotaura mashoko akadai, vagumbuka. Dziri nhau dzekuparidzwa kweshoko raMwari, vanhu vachiviolata doctrine, zvobva zvachemedza vanotenda. But ozoti no, ndaakuuya ikoko, but this time handisida kukuchemedzai, ndikutoya kuzovhara. Urikuona kuti ane kanyaya kaari kugadzirisa, kuti paanosvika hade kusvika vanhu vakati surivarei vachita pamwauya futi kuzotiranga nekanyaya kaya kaya kekudhara. Saka ari kunyora tsamba kuti no, ndiri kuuya but nyaya yekuchemedzana yakapera, ngatifarei. But yanyorwa tsamba ichiti ngatifarei ichitori mharidzo, kureva kuti paakanga achivanyorera tsamba yakavachemedza aida kunyaradza mweya wake kuti vanhu varege kuvhirikidza mweya wake nekukanganisa vhangeri. Ndobva vanhu vanyaradzwa pakurasika kwavanga vakaita vakatonyaradzwa, nokuti vachida kuti vapinde pakuchema kukuru dai vasina kutendeuka. Jesu vakawana vachidhakwa zvavanga vaakuitwa, vachibva vatendeuka. Ndobva ivo vanyaradzwa, ndobva vanyaradza Pauro. Saka kunyaradzwa kunouya muvhangeri, zvokuti dzimwe nguva unonzwa shoko raMwari uine zvakakuremera, zvimwe zvacho zvinotori physical. Saka mari yerendi ndichaiwana here. Saka landlord izvezvi zvaanga achiniti achaisa key blocker, pamwe aisa key blocker, saka ndicharara paya. Vhangeri painoparidzwa haimbokuti uchawana mari yerendi, inototaura zvokumusha kuroda kuendwa. Kunogona kuendwa imba yakavharwa kana kuti yakavhurwa. But ichitaura zvokumusha kuroda kuendwa ine manyaradziro hainoita so. Unosvika paunopindwa nevhangeri zvokuti ngavavhare zvavo, hada basa razvo, ndezvepano basa zvada basa rese. Wasvika ikoko ndoparoti landlord ndivhurire ndipinde, mari indokutsvagirai. Kusenongo uchinzwisa tsitsi, iye zvinezvi waane simba indava, wanyaradzwa. Waakoroti ndikatye landlord nyaya yerenti here, ndauraya munhu here, irenti chete, totaurirana. Nyika yedu yakaoma bhara asiri kumbozviziva. But tikasiya kuparidza Jesu tikatanga kuti inowanika rent, receive your money, takutokuuraya. Ndapane pauchati wanzi napastor mari yako this week inouya wobhadhara rent, wobva wanoti landlord Friday ndokupai, prophet vatozvitaura, yobva yaramba kutamba. Inokunetsa nyaya iyoyo zvisingaiti. Hallelujah. Ndiri kutaura effect yeshoko raMwari in our day to day life. Hari kuudzi shoko raMwari kuti gumbo riri kurwadza richanyarara. Shoko raMwari hari kuudze kuti asima ichapera. Shoko raMwari hari kuudze kuti BP ichatsakatika. Rinotaura kuti ukatenda unoponeswa. But Jesu paanenge achipinda mauri nemharidzo imwe neimwe iri kuparidzwa, unongofuma rimwe zuva wakuti hada basa nayo BP, kuenda kana kusaenda, Jesu ari kudzoka. Pamwe pacho unotozorangarira kuti ndaimborwadziwa negumbo kairi, rakaenda kupi? Rinonyarara mushoko imomo, but shoko racho riri kunyararidza gumbo, risina kuti gumbo nyarara, richitotaura zvokudenga kurida kuendwa, richitaura zvemwanakomana. Pamwe pacho unenge uri dutununu, uri pfuza kubasa, hudi kuenda izvo zvisadzara wadya, upfu hwacho ndehwahadzimai vako vanoenda kumusika, iwe uri chireshe chemurume, kutengesa mango chaiko kana mabhanana uri kutadza. Asi ndicharamba nchizvitaura, Mwari akati zvitaure, pane mismatch isiri kunaka iri kuitika mudzimba dzenyu. Ndicharamba nchizvitaura izvozvo. Mwari uri kuda kuti murume amire panzvimbo yake sababa vemba, semucherechedzo waKristu mufamily. Zvokuti tite varume vanouya uzongoti pote shoko panapa, asi uchipfeka mini brief yakatengwa naadzimai vako. That is nonsense.
tengerwa hako nekuti angozviita nerudo, kwete nekutonzwirwa tsitsi. Ayo hatisida zvinhu zvakadaro. Kana mune murume munoma anongofuma achingonwa tii asingazive kuti shuga yabva kupi, uri benzi remurume. Autorwa mbama chaiyo. Taura chokwadi, uri munhu werudzii. Enda unoshanda. Murume anofanira kuti kana akanzi takura bhasiketi rakazara kana pupu yemunhu, chero achipuhwa mari, anofanira kutakura achiitira mhuri yake. Dignity yemurume ndeyekuti anoriritira mhuri yake. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Ukatadza kuriritira mhuri yako iwewe, wakuti ngatibatsirane upenyu wazano hwakaoma. Jesu haana kumbobvira ati mazuva ano zvakatomera kudenga kuno, tibatsirewo panyika ipapo, mungoona kuti munoparidza chero zvamaona zvokuparidza paridzai. He is able to provide for his family. Vhesi haina kumboti murume mucherechedzo waKristu ndokunge ikonomi yakanaka. Kana ikonomi yadhakwa munobatsirana. Makambenzwa vhesi iyoyo? Hakuna vhesi yakadaro. Kana akutongoendawo kubasa kungodowo hake, kwete zvekutoona kuti ndikasatobuda musha unoparara. Haiwa kana hatisi kuda varume vakadaro panavo. Zvinotori ndezveshoko raMwari kuti izvozvo. Bvunzare pasaidi pako kuti chawadya kuseni zvabva kupi. Varume vari munyika umu vakusemesa. Varume vapindwa nenungo dzisingaite. Varumewo zvavakaitwa, amene Satani akaita sei? For the past 10 to 20 years, pane rimwe simba rakangopinda muvakadzi risina kumbobvira rakange riripo kudhara. Vakadzi vakuda kushanda zvisingaite. Vakadzi madira vakuita kushanda nekubhindauka nekupidikuka. Zvinenge zvakatochinjana. Nungo dzaane varume hadzichaita. Varume vakapindwa nenungo, vakadzi vakapindwa nemweya wekuti regai tishande. Zvakashata kuti mukadzi wako apinde mumagumbeze iwe warara kudhara. Zvakashata. Kwakutofukidzwa naadzimai vako so. Pfungwa dzakafa kudhara, una chauri kuronga. Mukadzi abva kubasa wachadi, ari kufona kuChina kuri kutengeswei, ndoda kuhodha zvimwe zvinhu Mozambique, achironga so iwe waenda kudhara. Wakutoonana nehanda kuhope. Zvakashata izvo. Murume ndiye security yemusha. Ndonofanira unonoka kurara uchimboona unoti pamba parise iso. Kana pakaita kanokufubuda panze wombobudawo so, wobata chisimbi chako so. Panapa ndinobaya munhu panapa. Urikuona? Womutsa adzimai vako kuti mukai, pane zvandanzwa panze apa. Regai ndinoona kuti chii chiri kuitika iyo papa. Mukadzi ngandati chichiyo ibva yemadzima light. Anenge akupinda imomo. Iwo hapana zvawanzwa zvako. Uda kungopruvha kuti ndakasvinura ndini muridzi womusha uno. Unopruvha kuti ndiwe muridzi wemusha. Zvakaipa kuti vana vako iwewe vari kupfekedzwa nemukoma wadzimai vako. Zvinosemesa izvozvo. Zvirimwe riri kupulana kutenga motikari, stendi harina. Uri benzi. Ukafa vana vanosara kugara motikari. Zvichitamba hauna, asi uda kutenga motikari. Tenga stendi, woisa chikebhini, unogara imo mune vana vako. Ukafa iwewe mukebhini ndepekutangira. Kwete kuti ukumbirirwe landlord, kuti uchemerwe pamba palandlord iwewe. Uri benzi. Nevanhu vari kunze kwenyika uko, vamwe vacho mapenzi. Tabasa rekutumira zvimabhazi zvakafa kunoko, kuti zviuraye futi vanhu vakafa futi kudhara vari kunoko. Vaitadzotenga stendi. Unotumira bhazi unopenga. Muno muZimbabwe mune munhu angakuranyire business rebhazi ari faithful, areka achizvikwanisa nekupafa uri muno. Ko adii zvako kuzeiza mari wombotora leave kana regore rese. Wouya wovaka musha wako woisa maroji. Isai mari muaccount mangu.
zvikakuomera ikoko unoita sei? Unopinda mumba mako, kuite kuti hanzi ndinogara apartment Manchester. Apartment yekuita sei? Uri muBritish here iwe? Uchadzoka kuno kuzotinetsa futi. Saka ndechiparidza asi ndechida kudzidzisai futi kuti uchinzi baba hakusi kungopfeka trouser, uonekwa kuti uri baba pamba. Adzimai vako imbouya wakatenga dress, edzaya mai mwana kana raita diki ndonochinja, maritenga kupi pane kwandariwana. Wombobudawo mumba mako so vakapfeka dress rawakatenga. Kwete kuti adzimai vako vanosiyirwa mateneti anga akapfekwa naamai vavo vakatakura pamuviri paadzimai vako. Zvakabuda mufashoni kare kare, simukubvuru zaipfekwa naanamai vedu. Anzi mwana wangu rega tikusiyirei, pane teneti riri muwardrobe randa ndakapfeka panhumbu yasisi vako ndikazoripfeka panhumbu yako iwewe. Murume wacho achingoombera amai chii chaunoti amai ukutadza kutenga mateneti. Muri kuitirei pamuviri kana usingagoni kutenga mateneti? Buda mwana wacho uda kumupei paunotadza mateneti kuzoti school fees. Zvivanhu zvisingafuki ndo zvinoita kuti vana hobho etorozviona zvavanoita. Kamwe kakadai kamwe hakana kana bhurugwa kari kumhanya kakadaro. Iye anenge achiita zvekubheja juga mutauni, achibheja bhora, famba akabata zifoni zihombe re300. Unoridi upenyu hwakaboka kudaro. Tinoda kureisa generation yevanhu vanoziva zvavanoita panyika panapa. Usaite makwikwi nemunhu usingazivi kwaanobva. Ita upenyu hwako uchigadzirisa zvinhu zvako. Varume vese vari muno, gore rinopera ngaripere stand yapo. Zvikunzvika. Imi madzimai acho munozondoona kana gore rakupera pasina stand. Maya mundu zoti havana kumbotenga. Tomunza kumberi kuno kutomusvereredza. Ndakashandira bank, ndandiri vice secretary committee workers committee. Saka paiti pakafa mushandi webank, mutemo waiti panofanira kunge paine workers committee anozotaura speech paguva remunhu anenge afa ari mushandi weRBZ. Saka ndaenda kumariri ikoko, ndo pandakatanga kuona kuti nyika inaIsrael. Vanhu vataiti ndo vakuru pabank vaiti kana vafa vaindosvika pakamba kamwe kasingaite kakabhenda kakatsemuka so. Mai vachona havana kana gambutsu zvaro kumusha uko. Asi mutauni munhu achiita mbiri yekufamba nemazimotokari achiroja mazimba kuna naMandara. Stand yaakatenga hana kuvaka. Ndopamunozoti hazvino angachemerwe kupi? Baba vachoti uyai naye kumusha. Takazi ndakwarisa peti kanonyara zvisingaiti. Toilet pamba pemunhu anga ari bank manager hapana kumusha kwababa wake. Saka vhangeri kana ichiparidzwa inenge ichida kuti vanhu even vakachema zvavo varwadziwa nayo, inoda kukorekta vanhu kuti nekufamba kwenguva vazoti totenda Mwari akatitsiura, tava vanhu vane direction. Zviri kunzwika? Shoko ratiri kukuparidzirai toda kuti vana vamuri kuzvara after 20 years 30 years vazoti ndakaona kuti pakangotendeuka baba vangu vakatopepukawo tikazoita upenyu hwakanaka nekuda kweshoko raiparidzwa. Even though shoko racho risina kupa vanhu mari, but rinongokupa kunzwisisa kuti upenyu hunofanira kuitwa so. Handiti? Yes. Iwe rara pasi uchirara parukukwe uchifuga chitaganya sezvandaita ini. Woita mwana ofuga futi chitaganya. Apo wakublema baba wako, bongo. Baba wako ndo vakakutsvagira magirlfriends esawina wayo. Baba wako ndo vakakudzidzisa fodya. Muzari pasaidi pako. Kuti baba wako ndo vakakupfekedza t-shirt yeZanu here. Ikakuita rombe sezvawaita izvi.
takamboingwa nevamwe vakomana ari madhays maelections vachirova vanhu kuti vaende kurali. Hamusi kuuya kubhesi se, ndikati nyatsonitarisa, unofunga unoita kubhesi rei? Ini ndikasvika kubhesi ndichipidzwa bhesi ndewewewe. Unofunga kuti zvinoita izvozvo? Bvunzari pasati pako kuti unofunga kuti ndingaende kubhesi here ini? Mune muchida unondiudza chii? Kubhesi kana kuti kurali? Mene vanonditaurira chii? Ispeech ipi yaunofunga kuti ndingaomberere maoko parali nini? Bvunzari pasati pako kuti unofunga kuti ungataurei kumurume uyu parali akaombera maoko? Right, ngatiendei kuvhangeri yedu. Saka ndinoda kutaura mazwi atichadzidza, Abhineri akafirei. Muchaona kuti pane kunyaradzwa kwamuchawana pavhangeri iyoyi yatichawana. Right, upenyu hwaAbhineri hunotaurwa pa 1 Samuel chapter 14 verse 50 ne51. Ndo panotaurwa kuti Abhineri ndiani. Zita romukadzi waSauro raiva Ahinoami, mwanakomana Zita romukadzi waSauro raiva Ahinoami, mwanakomana waAhimazi. Pabhereshora rakanyirwa nezvidhakwa zvakarova dzepete. Ivi ndizvo here zvamukuvereka ivi? Zita romukadzi waSauro raiva Ahinoami, mwanasikana waAhimazi. Vagadzirisa here kana zvazvakaitwa? Zita romukadzi waSauro raiva Ahinoami, mwanasikana waAhimazi. Right, ini ndinoda kuziva kuti magadzirisa here kana kuti ndo manyorerwa azvakaita? Ndo zvazvakaitwa. Rakanzi mwanasikana kana kuti rakanzi mwanakomana bhaibheri? Rakanzi mwanasikana waAhimazi. Saka ndimi amaita mistake. Yes. Mukati zita remukadzi waSauro ndi Ahinoami, mwanakomana waAhimazi. Anozita mukadzi sei nhai babashinyirai? Ana ndati rakadhakwa bhaibheri shora. Handeinaro. Nezita romutungamiriri wehondo yake raiva Abhineri, mwanakomana waNeri, baba munini vaSauro. Kishi ndiye waiva baba vaSauro. Kishi ndiye akanga ari baba vaSauro. naNeri baba vaAbhineri waiva mwanakomana waAbhieri. Abhieri ndiye akanga ari baba vaKishi. Saka tikadhirowa handitika right, let me just confirm this lineage kuti ndo mamira yakaita here. Abhieri, Zira, Bekorat, Apia. Apa ndipo panofanira paina Zira. Handiti? Ndipo panofanira paina Zira. Apenda Bekorat, handiti? Bekorath tataenda Apia, handiti? Tabva pana Apia tobva taenda pana Abhieri. Tobva pana Abhieri tobva tainyora mazita ari maviri. Tobva tati isusu Kishi, tobva tati ne. Panapa tobva tazoti So, panapa tobva tazoti Abna. Zviri kunzwika izvi?
Saka kana achidhirowa rudzi rwaBhenjamini kusvika pana Sauro, chinobva pana Benjamin tobva taenda pana Zira, tobva taenda pana Bekorati, tobva taenda pana Apia. Apia ndiye akazobereka Abhieri. Abhieri ndiro zisekuru revakomana vari vaviri Sauro naAbhineri. Abhineri zvakasiyana. Abhieri ndisekuru vaAbhineri, baba vaKishi naNeri. Saka Kishi naNeri vanga vari vamukoma nemunin'ina, asi Neri wanga ari munin'ina waKishi, kureva kuti Sauro akaona Neri anoti bamudiki, akaona Abhineri anoti mwana wabamudiki vangu. But vese vanobva pana Benjamin. Benjamin ndiye last born yaJacob. Tinozviziva kaizvi? Zvinoshamisa kuti zvakaitwa sei, nekuti uchanoona kuti ndo futi kwakabva Sauro wataa kuti Pauro akabva ikoko. Pauro maapostora wedu akabva kurudzi rwaBhenjamini zvakare, asi akambenga achinzi Sauro. VaJudha vaipanana mazita emadzikuru avo, saka changa chisiri chinhu chinyowani kuti anzi Sauro. Akanga apiwa zita rasekuru vasekuru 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 vake, ava vanonzi Sauro ava. Right. Takatsanangura kuti Sauro mubhaibheri anoparidza murayiro waMozisi. Takazvitaura nditi? Tikakuratidzai nezvikonzero zvakawanda zvisingaperi kuti Sauro unoparidza murayiro waMozisi. Nhasi ndichashandura zvikonzero zvangu ndokupai zvimwe zviviri zvandisina kumbobvira ndakakupai. Can we prove that Saul represents the law of Moses? Can we prove that? Can we prove that? Handei tinonzwa 1 Samuel chapter number 18. Verse 6. Tinoziva tese kufa kwa Goliath akaurayiwa naDavid paValley of Ela. Mushure mekunge Israeri yaita 40 days and 40 nights ichigwenda nekudedera mazwi ekumhura Mwari aGoriati, wakanga asimudzwa naMwari kuti nekuda kwake vanhu vagoziva mambo wavakapiwa naMwari Dhavhidhi kuti ndiye akutsiva nzvimbo yaSauro. Saka Goriati akati aurayiwa naDhavhidhi, Dhavhidhi akapinda muJerusarema akabata musoro waGoriati. Tinoda kuti tinzwe zvakaitika ipapo. Zvino vakati vachisvika pakudzoka kwaDhavhidhi pakuuraya muFiristia, Yes. vakadzi vakabuda kumaguta ose avaIsraeri vachiimba. Vakadzi ndo vakabuda mumaguta ose vachiimba. Vava vari varume here? Vava vari vakadzi handiti? Yes. Vachitamba, vaimba vachitamba. kuzosangana namambo Sauro nengoma. Vava vakauya kuzosangana namambo Sauro, asi vava vaine ngoma Nokufara vaifara. uye nezvimwe zvinokuridza. Vava vaine mitengeranwa nemarimba nerudimbwa nemitopota. Yes. Vakadzi vakaimba vachibvumirana pakuridza kwavo vakati. And the women answered one another as they played and said, Sauro wakauraya zviuru zvamazana ake, Saul has slain his thousands, asi Dhavhidhi makumi ezviuru zvamazana and ake. David his 10,000s. Ndo rwiyo rwaimbwa nevakadzi. Rwiyo rwacho haruna mashoko akawanda. Sauro auraya 1,000, Sauro Dhavhidhi auraya 10,000. Vaitobvumirana. Hapana korasi kuti tikaimeka baka tikakagonere. Sauro auraya 1,000. Inonetsa. Bhaibheri rakatiitira zvakaipa. Dai rakakaisa nekakorasi kacho takutombokarovawo. But kanomutsa muromo kasongaka. Mirei muone zvakazoitika. Ari kunzi Sauro ndiye president. Dhavhidhi kanongori kamukomana kanofudza makwai. But Dhavhidhi ari mudiki kudaro ndiye akanga auraya Goriati. Saka ari mudiki kudaro ndiye akanga aunza anza yakanga yatadza kuwanikwa nemukuru. Vakadzi vakangoti Sauro auraya 1,000 dzake, Dhavhidhi auraya 10,000 dzake.
ngwenjere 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 kuduru kuduru kuduru. Vakadzi vanopesarisa vanhu. Dai vakakunyarira rwiyo rwavo mumusha musina kumuka trabura. Chii chakazoitika? Sauro akatsamwa kwazvo. Sauro akagumbuka mazivana yacho. Akanga atonza nevake vaakauraya, dziri nemhane waakanga uraya. Kwakurungoti hatingaimbire Dhavhidhi mambo varipo tongoramba takanyarira. Tofanira kuzomboti head of state and government chichi. Saka Sauro akagumbuka akati mfana uyu ari kunzi ndiye auraya 10,000, ari kunzi ndiye akauraya vakawanda. Vakadzi havasi kutaura zvinhu zvakanaka. Yes. Shoko iri rikasamufadza. Harina kumufadza shoko rerwiyo rwevakadzi. Akati, vakapa Dhavhidhi 10 ezviuru zvamazana, asi ine vakandipa zviuru zvoga. Chaanoshayiwa chiiko zvino, asi ushe hwoga. Sauro akaraight here. Vakadzi vane vanhu vavakapa vanhu here ava. Vakadzi havana kuti tida kupa Sauro vanhu 1,000 ouraya. Topa Dhavhidhi 10,000 ouraya. Vakangoti vanhu vakatorewa kudhara. Sauro akauraya 1,000, Dhavhidhi akauraya 10,000. Zvikanzi naSauro, they've ascribed unto David 10,000, and to me they've ascribed but thousands. And what can he have more but the kingdom? Kana atopuwa 10,000, auda kutopuwa chigaro. Yatova kuu yakuda kuti itika. Vakadzi ava vatotanga kuu isingaite. Yes. Zvino kubva pazuva iro namazuva ose Sauro akachenjerera Dhavhidhi. Zvino fume mangwana mweya wakaipa wakanga watumwa naMwari ukauya pamusoro paSauro nesimba, iye akataura nokupenga mukati meimba yake. Dhavhidhi Yes. Dhavhidhi akaridza noruoko rwake sezvaaita zuva rimwe nerimwe. Tokurodza verse 10 Bhaibheri zvinokareka kudaro. Zvino fume mangwana mweya wakaipa wakanga watumwa naMwari ukauya pamusoro paSauro nesimba, iye akataura nokupenga mukati meimba yake. Reshona rinoti, and he prophesied in the midst of the house. Saka reshona ringadai rakati akaita sei? Akaprofita ari mukati meimba. Yes. Dhavhidhi akaridza noruoko rwake sezvaaita zuva rimwe nerimwe. Murume uyu agara nomubudirwa redhimoni ndoita sei ndoridza ganjira. Ndobva atora ganjira rakaka ndakuda kuridza zvemazivese zvazvo. Yes. Dhavhidhi akaridza noruoko rwake sezvaaita zuva rimwe nerimwe. Sauro wakanga akabata pfumo muruoko rwake. Sauro akaposha pfumo nokuti wakati ndichabaya Dhavhidhi pamadziro. Dhavhidhi akanzvenga kaviri pamberi pake. Sauro akatya Dhavhidhi nokuti Ishe wakanga anaye, asi wakanga abva kuna Sauro. Right. Muri kuona kuri kupera nyaya yacho. Yangopera yerwiyo rwevakadzi, vanobva vadzoka kumba, mweya uyo ubva wapinda. Imainzwa verse 10 here imi hamuna kumboinzwa iyi. Idzokorodzei. Zvino fume mangwana mweya wakaipa wakanga watumwa naMwari ukauya pamusoro paSauro nesimba. Verengai manyorwa zvakaita muBhaibheri. Zvino fume mangwana mweya wakaipa wakanga watumwa naMwari ukauya pamusoro paSauro nesimba, iye akataura nokupenga mukati meimba yake. Dhavhidhi akaridza noruoko rwake sezvaaita zuva rimwe nerimwe. Muri kuzviona Bhaibheri shona rabvisa mazwa ari muBhaibheri. Totally. Rangadai rakanyora kuti he prophesied in the house. But tata zvona hedu tati ridzokorodzwe rakadaro. Kuti vanhu vaiita zvinhu zvavakaita vakazonobatanidza nezvakaitika pazasi vakaita kuda kuprofita kwakadai kwainguve kutaura kwokupenga. Yes. Dhavhidhi akaridza noruoko rwake sezvaaita zuva rimwe nerimwe. Sauro wakanga akabata pfumo muruoko rwake. Sauro akaposha pfumo nokuti wakati ndichabayira Dhavhidhi pamadziro. Dhavhidhi akanzvenga kaviri pamberi pake. Sauro akatya Dhavhidhi nokuti Ishe wakanga anaye. Ishe akanga aina Dhavhidhi, asi wakanga abva kuna Sauro. asi Ishe akanga abva pana Sauro.
mazvinzwawo. Saka vhesi 10 iri kuti zvekuimba kwevakadzi zvapera, vakapinda mumba, ndokubva mweya wakaipa wakatumwa naMwari, an evil spirit from God, wapinda muna Sauro ukamutambudza. Ndokubva iye ati ari pakati pemba akatanga kuprofita. Ndokubva Dhavhidhi atora gitare ndotanga kuridza. Ndobva atora mupfumo kuda kubaya Dhavhidhi. Kaviri Dhavhidhi achitiza. Mubvunzo ndewekuti Sauro akaprofita here pavhesi 10? Hongu akaprofita. NdaBhaibheri ndozvariri kutaura. Asi akaprofita nemweya upi? Imazviona here imi kuti Sauro akaprofita nemweya wetsvina? Ndokusaka vaitranslata vakati hakusi kuprofita, kutaura uchipenga. Kwere kuti havana kuita translation, vakaita interpretation. There are so many scriptures dzakaitwa mabasa iwayaya nevakatigadzirira mavhesi eshona. Tarabosa vakangoona kuti aiwa, but uyo ari kunzana nemweya wetsvina wakatumwa naMwari ndo wakapinda maari, ndobva aprofita. Kuprofita kupi kurirwa nemweya wetsvina? Haana kuprofita zvenyimba, akataura achipenga, aipenga, achivava, achikudubura zvinhu. Saka impression yagadzirwa nereshona haisiriyo. Chatinofanira kuziva ndechekuti Sauro akaprofita nemweya wetsvina wakanga watumwa naMwari kuti upinde maari. Kuti muzoziva manje kuti mweya wetsvina vanje, regai Dhavhidhi aridze muone zvichaitika. Mweya waMwari kana ukaprofita uri mumunhu, Dhavhidhi akaridza, haubaye Dhavhidhi. Ndiri kunzwika here? Hauiti sei? Haubaye Dhavhidhi. Nekuti Dhavhidhi ndiKristu. Kuridzwa kwegandira naKristu kuparidzwa kweshoko raKristu. Saka vese vanoti tine mweya mutsvene tinoprofita, vakanzwa Dhavhidhi achiridza vanotoya vachitamba. Kutamba kwava kubvumira vhangeri kuti ndeyechokwadi. But kana uine wetsvina manje, Dhavhidhi akaridza, unopotsera munondo, unobata pfumo ndokubaya. Dhavhidhi andozopona nekutiza so. Zviri kunzika zvandinotaura? Saka tinoona kuti zvatotaurwa ipapapa zvinoburitsa pachena kuti Sauro aiparidza murayiro. Jude verse 9. Saka tiri kuona kuti yabva yapera ichinzi Mwari akanga aina Dhavhidhi, asi Mwari wakanga abva panani? Pana Sauro. Kwatakamboverenga kuchapter 16 verse 14 ne15, tinonoona zvakare zvichinzi mweya mutsvene wakanga wabva pana Sauro, mweya wetsvina wakatumwa naMwari wakapinda maari ukamutambudza. Kureva kuti pakabuda mweya waMwari muna Sauro, haana kusara asina chinhu, akatumirwa wetsvina. Kuti tikozoziva manje kuti ndewetsvina manje, tinoona manje kuti anenge akuda kubaya Dhavhidhi. Zviri kunzwika? Yes. Asi Mikaeri mutumwa mukuru, Maikoro mutumwa mukuru, nguva yaakarwa naDhiabhorosi, akambokonana naDhiabhorosi. Maikoro akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, akaita nharo naSatani pamusoro pemuviri waMozisi. wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, Akatya kupa mhosva Satani namashoko okutuka. asi wakati, Satani akanzi kudii naMaikoro? Ishe ngaakurayire. The Lord rebuke you. Mazvita. Saka nawe kutaurwa naJudhi yakaitika paDeuteronomy 34. Zuva rafa Mozisi, hanzi naJudhi, Satani aida kutora mutumbi waMozisi, vakatokakatirana kusvikira Maikoro ati Ishe achaita sei? Asi mazvionero kuti hapana kunyorwa kunzi akatora mutumbi ndiani patag of war iri papa. Kana Maikoro akasvika pakuti kuna Satani Ishe ngaakurayire, kunoti akatoti handikugoneka. Akagona here kuzotora mutumbi zvaakatadza kurayira Satani? Akagona? Yakasiyiwa yakadaro. Ngatisiyiwo futi yakadaro. Asi tinoona chinhu chimwe chete, kuti
Satani unoda kutora Moses. Ichocho chinhu ichocho chirimo mubhaibheri. Nyamba anonzi Moses murayiro. Zvichida pana anoti handizive kuti Moses murayiro. Endai pa 2 Corinthians chapter 3. Endai pa verse 14. Ari kunzi Moses haasi munhu. Murayiro uri kurehwa. Yes. Asi ndangariro dzavo dzakakokomara nokuti kusvikira zuva ranhasi kana sungano yekare ichirawa. Vereka itangire pa 13. Tisingaitisa Mozisi waiisa chifukidziro pachiso chake. Moses akavhara fesi nejira kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura. Zvii zvaizopfuura murayiro. Yes. Asi kana ndangariro dzavo dzakakomara nokuti kusvikira zuva ranhasi kana sungano yekare ichirawa, kana Old Testament ichiverengwa, chifukidziro icho chiripo, vanaro jira vasingaratidzi kuti muna Kristu zvinopfuura. Yes. Asi kusvikira nhasi kana Mozisi achirawa, kana Moses achiverengwa, chifukidziro chichiripo pamwoyo yavo. Mazvoro kuti Moses haasi munhu. Moses murayiro. Ndiye ari kunzi kana Moses achita sei? Achiverengwa. Kuti Moses haataurwe naye. Moses anoita sei? Anoverengwa. Saka kubhuku yaJudha zvanzi gore rakafa Moses, Satani akauya achida kutora mutumbi waMoses. Isu taakuzoti kuti Moses haasi munhu. Asi Moses mabhuku emurayiro. Kureva kuti gore rakafa Moses harisiri kuDeuteronomy 34. Yakaitika paKalvari. Nekuti paKalvari ndipo panoguma murayiro. Saka musi unonzi naJesu, it is finished. Romans 10 verse 4 yobva ati Jesus is the end of the law. Kuti Jesu paanoroverwa murayiro unobva waguma. Panoguma murayiro pamuchinjikwa ndipo panotanga sungano yenyasha. Kuti kuguma kwomurayiro ndo rufu chairwo rwaMozisi. Kuti panofa Mozisi pese Satani anouya achida kutora mutumbi waMozisi. Nyamba kuuya kuri kuita Maikoro, hakusi kuuya kwaMaikoro. Kuuya kwaMaikoro hakusi kuuya kwaMaikoro, asi kuuya kwemutumwa. Nyamba mutumwa haasi Kirozi, mutumwa muparidzi ari kutumwa naMwari. Musi kuzvinzwa. Maikoro haana kunetsana naSatani pamusoro pemweya waMozisi. Akanetsana naSatani pamusoro pemutumbi. Kureva kuti pane mweya pobva pazoita mutumbi. Nyamba mweya ndimweya mutsvene akanyoresa mabhuku emurayiro kuti aprofite nezvaJesu aizouya. Saka pakafa Mozisi, Satani mweya haana kuubata nokuti haagoni kuubata mweya. Akati ndoda mutumbi. Nyamba mutumbi waMozisi mabhuku emurayiro, mutumbi waMozisi magwaro emurayiro. Saka pari kunzi Mozisi afa, pari kunzi sungano yaguma, pati mutumbi unosara. Magwaro anoita sei? Mabhuku anoita sei? Deuteronomy inoita sei? Levitico inoita sei? Exodus inoita sei? Satani ndiye anoti ndipei kuno. Dakunoparidza chegumi vanhu vaende kunotsva. Ndiye akanzi naMwari Maikoro chienda. Nyamba Maikoro haasi Maikoro. Unonzwa Galatians 4 ichiti vakatigamuchira semutumwa waMwari. Mutumwa waMwari muparidzi weshoko raMwari. Saka Romans 10 kuti vanoparidza sei kana vasina kutumwa. Saka vatumwa vaparidzi, tisu tiri kurehwa. Takuya kuzokakatirana naDhiabhorosi. Dzosai Deuteronomy, dzosai Exodus, dzosai Numbers. Muda kuita neNumbers kupi? Saka Pauro anobva anyoresa manje kuti kana sungano yakare ichirapwa, chifukidziro chiri pamwoyo yavo, havazoti muna Jesu zvinoita sei? Zvinopfuura. Nyamba Pauro akutodhodza sungano yemurayiro kati yeMozisi ka, sungano yekare ndiye Mozisi. Saka Pauro paari kunyora vaKorinde vechipiri chapter 3 akutodhonza mutumbi waMozisi kubva kuna Satani akumanifesta nemufananidzo waAntichrist. Zviri kunzvika? Saka tiri kuroti ndiSauro kawo aane mweya wetsvina ka. Sauro ane mweya wetsvina ndiAntikristu abata bhuku remurayiro. Aakushandisa murayiro kudhisivha vanhu. Saka Pauro anoti kudii paGalatians chapter 5 tangire pavhesi ya 1.
musvike pavhesi ya4. Kristu akatisunungura. Kristu akatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba. Naizvozvo mirai nesimba. Murege kusungwa zvakare neJobho. Murege kusungwazve joko rouranda. Tarirai ni Pauro. Unoti kudii? Ndinoti kwamuri. Unoti kudii? Kuti kana muchidzingiswa. Kristu haangakubatsiri chii. Kristu haakubatsirei chii. Ndinopupurira mumwe nomumwe unodzingiswa kuti ane ngava. Kuti iye une ngava. Nekuti aite murayiro wese. Nekuti aite murayiro wose. Makaparadzaniswa naKristu. Makaparadzaniswa naKristu. Iyemi munoda kururamiswa nemurayiro. Iyemi munoda kururamiswa nomurayiro. Madonhedzwa panyasha. Mabudiswa panyasha. Zviri kunzwika. Saka chiri kurehwa naPauro apa chii? Koiya inga 1 Leviticus ndo yakati mwana wese wemukomana ngaadzingiswe. Waakurambidza vanhu kudzingiswa sei? Zvikanzi akafa. Ani zvikanzi Mozisi. Mukaparidza murayiro, mukaparidza circumcision, muri kutoramba nemutumbi wa Mozisi. Munoudii? Saka tiri kuona Sauro achiedza kubaya. Muri kuona zvekutaurwa? Saka anoti madonhedzwa panyasha. Pa21 dzaVaGaratia chapter 2 anoti andikone chinhu dzaMwari. Kana kururama kuchibva pamurayiro, Kristu akafa pasina. Saka muri kuona zviri kuitika? Sauro ari kuita sei? Ari kuprofita. Ingoti tunari pasati pako, Sauro ari kuprofita. Asi ari kuprofita nemweya wezvina wakatumwa naMwari. Paanotanga kuprofita Sauro, Dhavhidhi anobva kuti yanguvawo yangu yokuridza gandira. Chakatanga chikuridzwa kwegandira naDhavhidhi nekuprofita kwaSauro. Chakatanga kuprofita kwaSauro. Saka Pauro haasiri akatanga kuparidza kuti murayiro wakapera. Chakatanga ivhangeri yakaparidzwa ichinzi kana musina kudzingiswa hamuponeswe. Nyamba pese pari kuparidzwa murayiro after the cross kwava kuprofita kwani? KwaSauro. Ndonguva inozonzi naDhavhidhi chindipai gandira. Pauro paanotorwa achienda Dhamasiko manje, raagandira raakuridzwa. Gandira rinorira roburitsa saundi, asi iro rega rire mukana wokuridza saundi hariburitse kana risina ariridza. Saka mushumiri ndozvaakaita. Mushumiri igandira riri kuridzwa. Kunoti kana paine saundi yamanakirwa nayo, hamutende gandira, munotenda akaribata ari kuriridza. Saka Dhavhidhi ndo paanoti ndakuridza gandira zvichida mweya waSauro unoita sei? Unoenda. Kutoreva kuti even Dhavhidhi ainzwa kuprofita kwaSauro, akazviona kuti hakusi kuprofita kwako. Ari kupenga, ari kuvava. Ndokusaka akatora gandira. Dai akanga achitenda profesi yaSauro, angadai akatoti go deeper. Amen. Thunder, fire. Dhavhidhi anzwa kuprofita kwaSauro, akati ndipei gandira. Hakuna kuprofita kwakadai. Murume ada kutobatsirwa. Kunoti wese ari kuparidza murayiro, ari kuprofita asi nemweya wetsvina. Ndo vatinofanira kutoridzira gandira manje iva. Saka uri kuona takamira pano Jesu ari kutoridza gandira. Pari chinozonetsa manje ndechekuti richingoridzwa gandira, anobva amira kuprofita oti chindipai pfumo ndakumbaya. Mazviona kuti Sauro murayiro zvechokwadi. Saka zvese zvikonzero zviri zviviri zvinoratidza kuti Sauro murayiro zviripo ipapa. Zvakawandisa zvipere, unogona kuti assignment yekuprove kuti Sauro anoparidza murayiro, mavhesi acho haaperi. Yekutanga yakanga isiri iyi yekuprofita kwaSauro nemweya wetsvina. Vamwana Bhaibheri rakarekodha kuti Sauro aiprofita nemweya wetsvina. Vangani vari kuprofita nemweya wetsvina pakati pedu? Vakapera here vanoprofita nemweya wetsvina? Funzari pasaidi pakuti vakaprofita nemweya wetsvina munozvinzwa here? Munozviziva here? Dai Dhavhidhi akatibatsira veduwe, ndiye anonyatsoziva kuti hakuna chiprofita chakadai. Kungonzwa profesi so ototi ndipei gandira. Hakuna profesi yakadai. Vamwe vanenge vaumburuka vakuti profesai baba, hapana chamusingazive. Izvi ndo patinosvika toti vhurai magwaro. Mweya wetsvina uchitaurirwa nhamba dzechitupa dziri correct, panotorwa gandira. Asi muri kuona here kuti
Sauro akauraya 1000, David akauraya 10,000. Muri kuona kuti pa 1000 vakaurayiwa naSauro, chinhu 1 chiri kunzi chakaurayiwa naSauro. Pa 10,000 dzakaurayiwa naDhavhidhi, zvinhu 10 zviri kunzi zvakaurayiwa naDhavhidhi. Nekuti murayiro wainzi ugone chinhu 1. Pauro ano ndakanga ndiri mupenyu kunze kwemurayiro. Murayiro uchiuya ndakabva ndafa. Kuroti murayiro wakagona kuuraya vanhu. Asi Jesu achizouya akauraya murayiro wacho. Nekuti namba 10 inoparidza murayiro. Inorepresenta ma10 commandments. Ndosaka maona Sauro abva akonkluda kuti no, kana angonzi akauraya 10 bedzi ndofanira kutomuuraya. Ari kunzi atonge. Chimwe changosara kuti apiwe chigaro chekutonga. Kana angouraya 10,000 changosara bedzi chigaro. Saka da kumubaya asati agara. Kureva kuti Kristu haizogara pachigaro asina kugumisa murayiro. Kweva vakadzi ve10,000 vava zviwane kupi? Isu chatiri kuziva ndechekuti mumaoko maDhavhidhi mune musoro waGoriati 1. Zve10,000 vakazviwana kupi? Vakaverenga vakati mumusoro waGoriati imomo mune 10,000. Alright. Tanga tichida kuziva kuti Sauro ndiani. Nekuti hatigone kudifaina Abhineri tisina kuziva tenzi wake. Zviri kunzwika? Abhineri ndi army commander wa Sauro. Saka Sauro zvaari murayiro, Abhineri ndiani? Nekuti Abhineri basa rake nderekutora maorders kuna Sauro achidefenda kurarama kwani kwa Sauro neumambo hwani waSauro nevanhu vani vaSauro nemainterest ani aSauro. Saka zviri pachena kuti kana ari commander kureva kuti haape instruction kuna Sauro, anotora instruction kubva kuna Sauro. Saka Abhineri ndiani? Abhineri iLevitical priesthood. Levitical priesthood ndo inoverenga murayiro yodzidzisa Israel. Ngatiteedzerei murayiro tichiita zvakati. Ngatiteedzerei murayiro tichiita zvakati. Ngatiteedzerei murayiro tichiita zvakati. Tiritedzere vana vana namai. Patikati mboverenge mavhesi matatu atiudze kuti ichokwadi here kuti Levi ndiye muchengeti wemurayiro. Nekuti kana pasina Levi apa paridzwe zvemurayiro. Funzari pasaidi pako kuti unozviziva here. Hallelujah. Andei pa Exodus chapter 30. Ngatimbotanga itaenda pa Exodus 29. Ndi Moses aitaurwa naye naMwari ande pa verse 4. Zvino uye naAroni navanakomana vake, Uya naAroni nevanakomana vake kumukova wetende rokusongana, ngavauye kutende rokusangana. ugovashambidza nemvura. Ngavagezwe Aroni nevana vake. Utorewo hanzu, ugofuka Aroni nguo nejasi Yes. neefodhi nehombodo yechifuva. Yes. Uye umusunge chiuno chake nebhanhire reefodhi rakarukwa nouchenjeri. Yes. Uisewo nguwani pamusoro wake nokuisawo korona tsvene panguwani. Zvino unofanira kutora mafuta echizoro uadire pamusoro wake umuzodze. Zvino uisewo vanakomana vake uvafukidze majasi, uvasunge zviuno zvavo nebhanhire. Iye Aroni nevanakomana vake ugovaisa nguwani vave vaprista nomutemo usingaperi. Tsokorodzai vhesi iyoyo. Uvasunge zviuno zvavo Ngavasungwe Aroni nevana vake zviuno zvavo nebhanhire. Iye Aroni navanakomana vake Iye Aroni nevanakomana vake ugovaisa nguwani. ngavapfekedzwe
chiheti chekupfeka musoro vave vaprista nomutemo ngavave, and the vaprista priest's office shall be theirs for a perpetual statute. Yes. vave vaprista nomutemo usingaperi ugadze Aroni navanakomana vake. Vaprista nemutemo unopera here? Daire vadikani, uprista hwaAroni hune mutemo unopera here? Hallelujah. Yes. All right. Endai paLeviticus chapter 21. Tangirei pavhesi ya 9. Kana mwanasikana womuprista upi noupi achizvisatsa nokupata, Yes. unoshatsa baba vake, unofanira kupiswa nomoto. Munhu uri muprista mukuru pakati pehama dzake. Tangirei pavhesi 1. Verenge vhesi 1 and 2 mozosvika ipapo. Zvinoisha akati kuna Mozisi, taura navaprista vanakomana vaAroni uti kwavari, Yes. muprista ngaarege kuzvisvibisa kuna vakafa pakati porudzi rwake. Yes. Asi kuhama yake yomumba, kana mai vake, kana baba vake, kana mwanakomana wake, kana mwanasikana wake, kana munun'una wake. Right. Saka Leviticus 21 iri kunyorwa vaprista. Taura naAroni nevana vake. Endai paDeuteronomy 32 is 31 verse 24. Zvino Mozisi wakati apedza kunyora mashoko omurayiro uyu mubhuku, Akapedza kunyora bhuku yemurayiro akaita sei? kusvikira apera, Akanyora mashoko ebhuku yemurayiro kusvika apera. Mozisi akarayira vaRevhi vaitakura areka yesungano yaShe akati, Akavarayira kuti vaite sei? torai bhuku iyi yomurayiro Torai bhuku yemurayiro muiise parutivi rweareka yesungano yaShe, ngaiiswe parutivi rweareka yesungano yaShe Mwari wenyu, kuti ikupupurireipo. Mazvita. Hallelujah. Yes. Handei paHebrews chapter 11 verse 7. Nokutenda Noa Hebrews chapter 7 verse 11. naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira youprista hwaRevhi, Yes. nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. Vanhu vakapiwa murayiro nekuda kwani? Yes. Ko mumwe muprista waifanira kuzomuka seiko? Yes. Wegwara raMerikizedheki, asinganzi wegwara raAroni. Aiwa mazvita ende paDeuteronomy 33. Ngatinzwei Moses achiropafadza Levi akufa. Akati kudii pavhesi ya 8. 33:8 dzaDeuteronomy. Pamusoro paRevhi wakati, Moses pamusoro paLevi akati kudii? Tumimi yenyu neUrimi yenyu ndezvaunodikanwa nemi, iye wamakaidza paMasa, wamakarwa naye pamvura yeMeribha. Iye wakati pamusoro pababa vake namai vake, handina kumuona, nehama dzake haana kudzirangarira, kana kuziva vana vake, nokuti vakaita shoko renyu, nokuchengeta sungano yenyu. Levi achaita sei? Vachadzidzisa Jakobho zvamakatonga, Levi achadzidzisa Jakobho zvamakatonga. naIsraeri murayiro wenyu. Levi achadzidzisa Israeri murayiro wenyu. Vachaisa zvinonhuhwira pamberi penyu, Levi achaisa zvinonhuhwira pamberi penyu. nezvipiriso zvinopiswa zvakakwana Zvinopiswa zvichapiswa naLevi paatari. paatari dzenyu. Yes. Ishe ropafadzai simba rake, Ropafadzai simba raLevi. gamuchirai basa ramaoko ake, Gamusirai zvipiriso zvaLevi. gurai zviuno zvavanomumukira Yes. nezvavanomuvenga, kuti varege kusimukazve. Zvabuda here pachena vadikani? Kuti Levi ndiye muparidzi wemurayiro. Mazvionawo. Achadzidzisa Israeri murayiro yenyu. Zvamakatonga zvenyu. Levi ndiye achadzidzisa. Kureva kuti Levi akaverenga murayiro, anobva auti kuna Israeri, murayiro unoti zvakati. Saka muchiona kuti basa raAbhineri nderekuti akanzwa zvirudiwa naSauro, oenda unoudza vanhu vaIsraeri. Akanzwa zvarehwa naSauro, onoudza vanhu vaIsraeri. Akanzwa zvarehwa naSauro, onoudza vana vaIsraeri. Ndiani ari kuita basa iroro? NdiAbhineri. Abhineri mwana waNeri weimba yaBhenjamini. Hallelujah. Amen. Saka Dhavhidhi unotanga kubata ushe pachapter 1 ya 2 Samuel. Sauro anenge afa.
Pachapter 2 pane chiitiko chiripo. Tinoona kuti Abhineri haana kusarenda umambo kuna Dhavhidhi. Abhineri akatogadza Ishi-Bhosheti mwana waSauro, akati mudhara wako afa, tonga, hapana anombokubata. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Yes. Hadei pachapter 2 ya2 Samuel. Taakuziva handiti kuti Abhineri iLevitical priesthood. Oho. Saka 2 Samuel chapter 2 verse 8. Zvino Abhineri mwanakomana waNeri, mukuru wehondo yaSauro, wakanga atora Ishi-Bhosheti mwanakomana waSauro akamuisa Mahanaimi, akamuita mambo weGiriadhi, nowavaAshuri, noweJezreeri, nowavaEfraimi, nowaBhenjamini, nowavaIsraeri vose. Saka vanhu vakangotongwa bedzi naDhavhidhi for 7 years 6 months yaingove imba yaJudha chete. Vamwe vaIsraeri vese vaitotongwa naIshi-Bhosheti, chimfana chisina zvachinogona, but chagadzwa nani? naAbhineri. Kureva kuti mukuru wehondo ndiye akagadza nhubu kuti atonge. Zvakaitwa naArmy General. Muri kukomborerwa nini? Yes. Muri kunzwisisa. Kuseka kwamuri kuita kunzwisisa. Kuti zvechokwadi Abhineri ndiye akagadza Ishi-Bhosheti. Akati zvekuti vanhu vanoda kutongwa naDhavhidhi zvidouraya munhu. Saka hapana munhu aiti pwe naAbhineri, anga akasimba. Ndikutaura chokwadi. Abhineri, Israeri yese yakanzi mototongwa naIshi-Bhosheti, vakati hongu. Iye kutonga anga asingade, but aigadza vanotonga. Right. Alasi vanhu vari kunzwisisa wako vanhu. Vanhu vari kunzwisisa. Pakati mafolo munomane vanhu vaakunzwisisa. Saka Dhavhidhi haana kuita hake ruzha naAbhineri. Wakagara hake kuJudha, achigara paHebhuroni. Ndo paaigara handiti? Achitonga, akatonga for 7 years. Can you imagine kuti mambo anotonga for 7 years 6 months? Achirambidzwa kutonga nyika yese naAbhineri. Fraction yevanhu vaitongwa naDhavhidhi versus nyika yese yaIsraeri yanga iri 10%. David akatonga 10% of the whole country. 90% iri mumaoko mani maIshi-Bhosheti. Batai mazita munobatsirwa, zvinoita kuti munzwisise shoko raMwari. Ishi-Bhosheti ndiye anga ari mwana waSauro akanga asara. Right. Saka Joabhi ndiye akanga apinzwa basa naDhavhidhi rekuti atungamire hondo yaDhavhidhi. Kureva kuti munyika maamane maami mangani, makomanda mangani, mapoka mangani evanhu, nyika iri ngani, 1 country, 2 generals, 2 constitutions, 2 presidents, 2 economies, 2 central banks, 1 country. Ukaitarisa setup iyoyo tinayo nanhasi. Kune vanomhanya vachiti Jesu ndiye mambo, asi atonga achibatsirwa naSauro. Anototonga ega nevanhu vake vanyowana. Kwete vamwe vanoti Sauro haana kumbofa,
isu tinomhanya nedzinza raSauro. Uyu Ishi-Bhosheti watagadza uyu mwana waSauro ndiye watoda kutongwa naye. Jesu achinzi akagumisa murayiro kuti atonge nenyasha nekutenda, kuendera kuti ndo murayiro unombopera, sabata tosara naro. Uchaona kuti vamwe vana vese vaSauro vakanga vafa, kwangosara Ishi-Bhosheti chete. Nokuti nguva yese inopandukirwa Jesu nemurayiro, havatorei yakawanda, mumwe nemumwe anopeka nehwari wake. Vamwe vari kumhanya nesabata chete, vamwe vari kumhanya nechegumi chete, vamwe vari kumhanya neupurisita chete. KuRoma havana zvimwe zvavari kuita, vari kungoti tine mapristi mafati. Pese panenge pakubatwa murayiro, Sauro afa, Dhavhidhi akutonga, tinoona kuti paine 1 anenge achibatwa, murayiro 1 unobatwa. Asi zvida hamuna kuzviona kuti pane chimwe chiratidzo chekuti Sauro anoparidza murayiro. Dhavhidhi atonge Sauro ari mupenyu, Sauro akatotanga afa, Dhavhidhi ndobva azotanga kutonga. Nekuti Jesu haagoni kubata ushe muNew Testament, murayiro uchiripo, unofanira kutanga watoguma, Jesu ozomhanya nenyasha dzake nekutenda kwake nerudo rwake. Haleluya. Amen. Saka zvakaburana, Abhineri ndokuorganiza vakomana vake pachapter 2 ipapo, ndokubva ati handei tinorwisana naDhavhidhi. Sezvatinoona zvichiitika pakati pevaJudha nana Pauro nguva dzechechi yekutanga, vaiburana every time. Ndobva vagara panonzi paPool of Gibeon. Uyu Abhineri aive nevakomana 12, Joabhi akauyawo nevakomana 12. Saka dziva raraiswa pakati, Joabhi ndogara kuno nevake, Abhineri ndogara kuno nevake. Majenerali akutaurirana, vakomana vakanyarara. Zvikanzi nevakomana nemajenerali, vakomana ngavasimuke vatambe. Vakomana ngavasimuke vaite sei? Vatambe. Verengai verse 14. Abhineri akati kuna Joabhi, majaya ngaasimuke atambe pamberi pedu. Joabhi akati, ngavasimuke havo. Kutaura kwevakuru. Ipapo usafunga kuti pada kuridzwa tsviriyo, pada kubaya navanhu. Ndobva vasimudzirana minondo ndokukakarisana. Vakomana vaAbhineri ndobva vakundwa nevakomana vaJoabhi. Abhineri ndobva atanga kutiza. Pakabva pazosimuka mukomana anonzi Asaheri. Asaheri anga ari munin'ina waJoabhi. Joabhi anga asiri general ubedzi waDhavhidhi, aive muzukuru, vaiemploya hama dzavo. Abhineri mwana wokwaba mudiki kwaSauro, Joabhi mwana wehanzvadzi yaDhavhidhi anonzi Zeruya. Vaitove vari 3 vakomana. Mukuru anga ari Joabhi, kouya Abhishai, koita Asaheri. Right. Zvino Asaheri unonzi wanga aine problem. Aimhanya semhara, aimhanya semhene. Verenga verse 18. Vanakomana vatatu vaZeruya vakanga varipo, vana Joabhi naAbhishai naAsaheri. Asaheri waigona kumhanya sechengu. Sechengu. Aimhanya zvisingaite Asaheri, tsoka dzake dzaimubatsira. Saka Abhineri paakasimuka achimhanya, Asaheri akati yekumhanya ndokubasa kwangu, ndomubata. Ndobva akasimuka Asaheri, ndofunga akaipfuura Usain Bolt. General Abhineri ndokubva vacheuka, ndokuona Asaheri amudhuze. Zvikanzi ndiwani, hausiriwe Asaheri here munin'ina waJoabhi. Zvikanzi ndini, da kubaya Abhineri nhasi ndokuuraya. Ndofunga Asaheri akapindwa nepfunga kuti ndikauraya Abhineri ndopromotwa nasekuru. Zvikanzi naAbhineri nomfana, iwe waugone kutiuraya uri mutete. Uri kuona vamwe mafano andiri kumhanya navava, tsvaga 1 wokubaya, womeenda naye kuna Dhavhidhi. Kaida nyembe unowana nyembe naye, indokupedzesa. Asaheri akati ndokuuraya, uda kundishikidzira. Abhineri akazoita sei paverse 23. Asi wakaramba kutsauka. Akaramba kutsauka Asaheri. Naizvozvo Abhineri wakamubaya mudumbu nechireya chepfumo.
pfumo rikabuda neseri kwake, achimhanya Abhineri ari kumberi, Asaheri ari kumashure, akakanda pfumo rikabaya Asaheri rikabuda nekuseri, akawira pasi ipapo, ndokubva awira pasi Asaheri, akafirapo. ndokubva Asaheri afa. Yes, Zvino vanhu vose vakati vachisvika pakanga pawira Asaheri, pasi pakufa kwake vakamira, asi Joabhi naAbhishai vakateverera Abhineri. Zuva rikavira pakusvika kwavo pachikomo cheAma, chaiva pamberi peGiya, panzira yerenje inoenda Gibheoni. mazvita henyu. Ngatichisiyana nechapter 2 because of our time. Asi ndoda kuti muzive kuti maperero akaita nyaya iyi pachapter 2, Joabhi akanga abatikana kuti Abhineri wauraya chii? Munin'ina wangu. Saka vakazoridza hwamanda vakataurirana kuti no, topedzana tiri vana vemunhu wani. Iwe Joabhi uri weimba yani yaJese, uri weimba yaJudha, isu tiri weimba yaBhenjamini. Asi Judha naBhenjamini vana vaJakobho. Tosvika kupi tichibayana vanhu vanopera, ngatiparadzanei. Saka vakaparadzana. Joabhi ndokudzokera kuHebhuroni kwaaigara naDhavhidhi. Abhineri ndokudzokera kwaanga achigara naIshi-Bhosheti achitonga. Saka Mwari ngaatibatsire nekuti pachapter 3 panonzi kudii pavhesi 1. Now there was a long war between the house of Saul and the house of David. But David waxed stronger and stronger, and the house of Saul waxed weaker and weaker. Hallelujah. Amen. Tiri chapter 3 papo tinozoona kuti tikasvika pavhesi 6 pane chimurenga chakazomukawo kuna Abhineri, aka-accused naIshi-Bhosheti kuti anga achidanana naRizipa yakanga iri girlfriend yaSauro. Ndobva Abhineri agumbuka akati mfana uyu abatsiriki, ndakamugadza kuti atonge, iyezve zvaakuda kundipa mhosva dzisina nebasa rese, ndomubvisa. Awa zvakatoitika. Ndobva Abhineri aenda kuna Dhavhidhi. Verenga vhesi 8. Paakanzi adanana naRizipa akaita sei Abhineri? Ipapo Abhineri akatsamwa kwazvo namashoko aIshi-Bhosheti akati, ndiri musoro wembwa yokwaJudha here? Iko nhasi ndinoitira imba yaSauro baba vako navanun'una vake nehama dzake zvakanaka, newe handina kukuisa paruoko rwaDhavhidhi. Kunyange zvakadaro unondipomera mhaka nhasi pamusoro pomukadzi uyu. Mwari ngaakurove Abhineri. Mwari ngaarove Abhineri aramba achidaro, kana ndisingaitiri Dhavhidhi sezvaakapika Ishe kwaari, achiti uchatamisa ushe paimba yaSauro, amutse chigaro choushe chaDhavhidhi pakati paIsraeri naJudha, kubva paDhani kusvikira paBheerishebha. Naye Abhineri akakwana here? Bvunzara basa kuti Abhineri dzirimo dzese here? Aburana naIshi-Bhosheti, ndo paakati Mwari ngaarove Abhineri kana ndikasatora vanhu vese vari kutongwa naIshi-Bhosheti ndonovati njo kuna Dhavhidhi, sezvaakataura Mwari kuna Dhavhidhi achiti unoda kuti Dhavhidhi atonge panzvimbo yaSauro kubva paDhani kusvika paBheerishebha. Sokodze vhesi iyi kureva kuti nguva yese iri kuita misara yese iyi aizviziva imi. Abhineri verengai. Mwari ngaarove Abhineri. Mwari ngaarove Abhineri. Aitaura ndiani? Abhineri. Abhineri akati Mwari ngaarove ani? Abhineri. Mwari ngaarove Abhineri. Arambe achidaro. Arambe achimurova Abhineri. Kana ndisingaitiri Dhavhidhi sezvakapika Ishe kwaari, achiti uchatamisa ushe paimba yaSauro, amutse chigaro choushe chaDhavhidhi pakati paIsraeri naJudha, kubva paDhani kusvikira Bheerishebha. Zvikanzi Mwari akazvitaura kudhara, ndini achingowaya zvangu, ndakunopa vanhu kudai. Ndiani watiri kutaurawo? NdiAbhineri. Hallelujah. Amen. Saka zvaakazoita Abhineri, akazoenda akanoti kuna Dhavhidhi, no, ndoda kuti vanhu vese vauzotongwa newe, ina ndisina problem newe. Dhavhidhi akati, shamwari kam,
handiri kunyepera. Kana uchida kuti tiwirirane kapanyaya iyi, enda unotora mukadzi wangu. Verengai pavhesi ya 20. Naizvozvo Abhineri akasvika kuna Dhavhidhi paHebhuroni ana varume vana 20. 20 varume vaiperekedza imotaketi kai yani yaAbhineri. Dhavhidhi akaitira Abhineri navanhu vakanga vanaye mutambo. Dhavhidhi ari right here? Akaitirwa mutambo raDhavhidhi ndiani? Abhineri akati kuna Dhavhidhi, ndichasimuka ndikaenda kundounganidzira ishe wangu mambo vaIsraeri vose kuti vaite sungano nemi mubate ushe pose pamunoda napo nomwoyo wenyu. Dhavhidhi akaendesa Abhineri akaenda norugare. Right. Zviri kunzika zvataura izvi? So chii chakazoitika? Zvino varanda vaDhavhidhi naJoabhi vakadzoka pakundopambara. Vakauya nezvavakapambara zvizhinji, asi Abhineri wakanga asipo kuna Dhavhidhi paHebhuroni, nokuti wakanga wamuendesa akaenda hake norugare. Zvino Joabhi nehondo yose yakanga inaye vakati vasvika, Joabhi akaudzwa zvichinzi, Abhineri mwanakomana waNeri wakasvika kuna mambo. Saka Abhineri paakabva papalasi yaDhavhidhi kuHebhuroni, uri kuona kuti anoratidza kuti achiita mazuva ariko, akaitirwa mutambo kawo. Saka pane confusion inoitika yekuti saka Dhavhidhi aiitira mutambo munhu akamutorera vanhu sei? Kureva kuti pane karelationship asi vanhu ava havawirirane futi. Ndoiya yainzi musasungwa neshoko remurayiro, asi zvozonzi futi zvakare murayiro wakaita sei? Wakanaka. Muri kuona here kuti Abhineri paari kuti kuna Dhavhidhi vanhu vese vaIsraeri ndokupa. Vanhu vese vaIsraeri ndoita sei? Ndokupa vagokuteerera. Pari kutsanangurwa basa remurayiro. Uri kunzi paGalatians chapter 3, murayiro wakanga uri muperekedzi wedu kuti endesa kunani? Kuna Kristu. Ari kuti murayiro wewe muperekedzi wedu ndiIsraeri anodaro. Nekuti ndiye ari kunzi zvese zvinorehwa nemurayiro unozvitaura kuvanhu vari pasi pemurayiro, kuti miromo yose idzivirwe, nyika yese ive nemhosva pamberi paMwari. Zvinoonekwa pachena kuti hakuna nyama inoruramiswa pamberi pake nemabasa emurayiro, nekuti zvivi zvinoziviswa nemurayiro. Asi zvino kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwemurayiro, asi kuchipupurirwa nemurayiro navaprofita. Saka Abhineri ari kubva aita zvinhu zviviri. Number 1, anotanga apupura kuti Mwari akataura kuti achatora vanhu vese kuna Sauro agovaendesa kuna Dhavhidhi. Ndo chinhu chekutanga chinotaurwa nani? naAbhineri. Apedza izvozvo Abhineri obva azotaura kuti no, ndaakuda kutora vanhu vese vaIsraeri ndivaendese kupi? Kuna Dhavhidhi. Testimony iyoyo haigone kutaurwa kana Dhavhidhi asina kuitira Abhineri mutambo. Saka taisaimona binda ndipindewo yakaitika. Toda vanhu vaviri panapa. Pakaitika binda ndipinde kana kuti buda ndipinde. Buda ndipinde ndo yakaitika. Imi mira huko. Mapfeka zvawaitika Abhineri naJoabhi vangapfeka zvawaiti zvese. Ndiani mumwe ada kuhipukara basi. Toda Abhineri adzare black. Abhineri akapfeka zveblack here. Right. Saka umu ndo mupalasi maDhavhidhi. Kwa icho chinosaka waAbhineri ashaidire Dhavhidhi Joabhi asipo chii? Nekuti zviri kunzi Joabhi akati achidzoka kwaanga atumwa, akaudzwa nevakomana vepresidential guard, benzi riya raachitogara pano. Zvikanzi ani? Zvikanzi uya akauraya munin'ina wako uya, akauraya munin'ina wako Asaeri, maita boka riya nebotso riya riya repadziva repaGibheoni. Abhineri anga ari pano. Zvikanzi uchiti general, muchiti kungouya pano bedzere, paurewa mombe dzakakora pano. Abhineri atombogara mupalasi vakatonwa waini vese, mambo anga achivhara zvisikaite nekugara kwaakaita nani? naAbhineri.
Saka Abhineri wapedza kuita mabiko akaitirwa naDhavhidhi, unobuda obva atanga kudzokera kwanga kuina kuMahanaimu, kwakuina Ishbosheti. Joabhu obva apinda. Joabhu ndo paanoudzwa kunzi Abhineri anga ari pano, obva atuma mukomana kuti ende munodeedza Abhineri, muti General Joabhu vadzoka, pane kanyaya katofanira kutaura. Izvo shasha yarangarira kutsiva ropa raAzaeri. But iyo setup mukaiona kuti Abhineri anouya kuna Dhavhidhi Joabhu asipo. Abhineri anouya kuna Dhavhidhi Joabhu asipo, atumwa kune mamwe mabasa naDhavhidhi. Dhavhidhi unenge aimaneja zvinhu izvi in the spirit, kuti anotanga ati kuna Joabhu enda kwakati, oisa idea muna Abhineri, rekeni mboshandira President David. Pari kutumwa Joabhu kuenda kune kamwe kabasa, uku Abhineri ari kuburana naIshbosheti nenyaya yaRizipa. Zvinhu zvakaitika physically here, zvakaitika munyika yemweya. The coincidence is too much. Hallelujah. Amen. Saka Abhineri zvatati isusu ndiLevitical priesthood, Sauro murayiro, Dhavhidhi ndiKristu, ko Joabhu ndiani? Joabhu anoita mweya mutsvene. Muri kurangara kuti Dhavhidhi akufa akasiya ati kuna Solomoni, rega kutenjera Joabhu kuchena musoro. Akauraya murume akanga, varume vaviri vakanga vasina mhosva. Muri kuvaziva vakomana vacho vari ndiani? NdiAbhineri naAmasa. Muri kukanganwa Amasa wokubatwa ndebva, akanzi mfano wako uri kupi? Ngadiukise mfano wangu. 4. Amasa akaurayiwa naJoabhu. Haadaro Joabhu ari Peteri wokubaya nzeve yaMaokasi. Hadaro ari Peter akatora banga Jesu achida kubatwa kuti aende kunofa, achida kuuraya Maokasi kuti musabate murume. Jesu akati aiwa, zviri kuda kuitwa panapa zvakanyorwa mumagwaro, regai zviitike. Ukabata munondo unofane munondo, ukabata munondo unofane munondo, ukabata munondo unofane munondo. Joabhu akabata munondo akafa nei? Handiti akabewa nemunondo naBhenaya mazuva akanga akutongwa naSolomoni Dhavhidhi afa. But ngatimboisiya yakadaro. Verengai gwaro. Verse 26. Joabhu akati abuda kuna Dhavhidhi, akatuma nhume dzitevere Abhineri, idzo dzikamudzosa patsime reSira. Asi tangire pa 24. Ipapo Joabhu akaenda kuna mambo akati, maiteiko? Saka Joabhu audzwa kuti Abhineri aitirwa mabiko namambo Dhavhidhi, haana kurega, akati daunotaura navo mambo vakurasika. Akati kuna president, chii chamaita? Imi Joabhu simba here anoriwana kupi? Mushandi ane simba here rekutaura nabhosi vake achidaro? General na president. And what hast thou done? Yes. Tarirai, Abhineri wakanga asvika kwamuri, mamuregerereko achienda, zvino waenda chose. Munoziva Abhineri mwanakomana waNeri kuti wakanga auya kuzokunyengerai, azive kubuda kwenyu nokupinda kwenyu, nokuziva zvose zvamunoita. Joabhu akati abuda kuna Dhavhidhi. Dhavhidhi akadaira here mazuva aJoabhu? Joabhu, unotaura namambo woramba wakanyarira woto dzaiita shungu. Semunhu wemukuru wehondo haadi zvekutaura stereki. Saka akati regai tinoisorova ndega Joabhu. Dhavhidhi akati aisirova takanyarira zviri kudai. Zvepati yangu ndatopedzana naAbhineri. Yes. Joabhu akati abuda kuna Dhavhidhi, akatuma nhume dzitevere Abhineri, idzo dzikamudzosa patsime reSira, asi Dhavhidhi wakanga asingazvizivi. Aizviziva here Dhavhidhi kuti Abhineri adzorwa? Yes. Zvino Abhineri wakati adzoswa paHebhroni. Saka akadzoswa Hebhroni achitorwa patsime reSira. Dzokai baba, sanganai apa. Uyo akanga abuda mumba akawo. Haina kuitikira mupalazi kai, haina kuitirwa muState House, yakaitikira kunze. Akaita sei Abhineri kana kuti Joabhu akaita sei Abhineri? Joabhu akaenda naye vari voga pakati pesuo.
kuti ataurirane naye vari Endai voga. pasaidi pamunotakurirana. Tinoda kuona Joabhu achitora kaAbhineri. Yes. Akamubayapo nomudumbu akafa nokuda kweropa romunun'una wake Asaheri. Tora nzvimbo dzenyu. Akamuurayirei Joabhu? Aida kuita sei? Saka mukazvitarisa munoona kuti ndo zviri kunzi naPauro, kana mukadzingiswa Kristu achakubatsirai chinhu. Because mazuva enyasha mukanga maakutarisa Abhineri musina kunzwisisa, mune maakufunga nhau ye tit for tat, an eye for an eye. Munhu akuzvibhadharira zvitadzo zvake. Saka Dhavhidhi uchiitira Abhineri mabiko ari kuparidza ruregerero runofanira kupiwa vaJudha nevaRevhi, kunyange zvazvo vaimbotaura zvinopesana naJesu. Tiri mutestamende yenyashaka. Orati zvichida pane vanoti hatizvinzwisise, endai paActs chapter 3 verse 13. Acts chapter 3 verse 13. Peter ari kuparidza musi waponeswa chirema chiri pasuo rakanaka. Ari kutaura achiti kudii? Mwari waAbhurahama nowaIsaka nowaJakobho, Mwari wamadzibaba edu, ndiye wakakudza muranda wake Jesu. Mwari wakakudza mwanakomana wake Jesu. Bvisai muranda ipapo. Wakakudza mwanakomana wake Jesu Kristu. Yes. Wamakaisa kuvatongi, mukamuramba pamberi paPirato. Iye atonga kuti asunungurwe. Asi imi makaramba uyo mutsvene. Makaramba the Holy One. Wokururama. Mukakumbira kuti mupiwe muurayi. Mukapiwa Bharabhasi, mukaramba Jesu kuti afe imi. Vakuru vaIsraeri ndo vari kutaurwa navo ka. Yes. Mukauraya muvambi woupenyu. You killed the Prince of Life. Iye wakamutswa naMwari kuvakafa. Mwari akamutsa kuvakafa. Iye watiri zvapupu zvake isu. Tiri kupupura nezvake murume woupenyu. Nokutenda kuzita rake. Nekutenda kuzita raJesu. Zita rake rakasimbisa munhu uyu wamunoona. Chirema chasimbiswa muzita raJesu Kristu. Nowamunoziva. Yes. Uye kutenda kunobva kwaari ndiko kwamuporesa. Yes. Zvakanaka kudai pamberi penyu mose. Yes. Asi zvino hama dzangu, ndinoziva kuti makazviita nokusaziva savabati venyuwo, asi saizvozvo Mwari wakapedzisa zvaakamboreva nomuromo waprofita vose kuti Kristu wake uchazotambudzika. Mazvita. Makazvita nekuita sei? Dzikai nayo zvishoma. Naizvozvo tendeukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe, kuti nguva dzokusimbiswa dzinobva kunashe dzisvike. Tendeukai, imi makarovera Jesu imi. Itai sei zvenyu? Tendeukai. Kureva kuti Dhavhidhi haana basa nekukanganisirwa kwake kwese naAbhineri. Nekuti uri mutsoka dzaKristu. Ari kuti kunyange zvazvo ndakapomerwa navaIsraeri, ndikaroverwa ndikafa. But kufa kwacho namanje kwandakaita, havana kukanganisa. Dai ndisina kutofa hapana regerero. Chakungodiwa bedzi, imi makandiroverera imi. Imi makandipomera mhosva imi. Chitendeukai. Saka Joabhu haasi kunzwisisa transaction iyoyo. Mabiko ari kuitirwa Joabhu, Abhineri naDhavhidhi haasi ekupembedza unhubu hwaAbhineri. Rinotori biko riri kupiwa mutadzi wese anenge adzoka. Anenge ada kutendeuka, Mwari akavhura mwoyo wake, anoponeswa. Ndosaka muri kuona papatarwa nhau yemabiko. Nekuti wese anouya kuna Kristu anosvika kuine mabiko. Kuchingodhishwa chikafu choupenyu, kuchidhishwa chingwa choupenyu, kuchidhishwa chingwa choupenyu. Hazvina mhosva kuti wangochiparidza murayiro here kana kuti prosperity gospel. Ukangouya bedzi kuHebhroni unowana kuine mabiko ako. Tendeukai, anokuregererai. Mambomurovera, hanzi makazviita nekusaziva. Saka pari kunzi naPeter makazviita nekusaziva kuvaJudha. NdiAbhineri ari kunzi naDhavhidhi wakazviita nekusaziva. Pawakambotora vanhu ukavapa Ishi-Bhosheti. Tendeuka Abhineri, unoponeswa. Kozoita mumwe anoti ndinoshandira Jesu, ndoshandira Dhavhidhi. Anoti mungaregere Abhineri achienda. Abhineri anga achida kutoziva kuti mumambo wenyu unofamba sei akumukirei. Dhavhidhi kuti achinimukira zvinopfuura here zvakaitika kudhara. Ndakatomukirwa kare. Haleluya. Amen.
kureva kuti mushumiri anoti ndinoshanda naJesu anofanira kuziva kuti Jesu anoregerera every sinner. Hakuna anonzi akatadza zvokuti haite sei. Ndo zvakatadza kunzwisiswa naJoabhi. Izvozvo tinozviona pana Peter. Hallelujah. Saka Jesu anoti kuna Peter, dai ndichida kuwana security ndaigona kudedza 12 legions of angels dzindichengete izvezvi. Siyana nemunondo wako. Ko zvino uyauya kuzondibata kana achigurwa nzeve, ko acharovera zvipikiri munyama yangu achagurwa chii? Yamatanga yekuda kugura vanhu. Zvauri kuda kutumwa kunoparadzira vanhu shoko, iwe uchigura nzeve dzacho dzinonzwa shoko. Vachanzwa nei kana wakwahura nzeve dzese? Iri kudzika here vhakeri? Yes. Saka Abhineri akaita sei zvake? Akafa. Akaurayiwa naDhavhidhi here? Akaurayiwa nani? Akaurayirwa kupadukira Dhavhidhi here Abhineri? Akaurayirwa chii? Akaurayirwa chii? Musoro wevhangeri unonzi chii? Unonzi chii? Abhineri akaita sei? Saka maakuziva here chakafira Abhineri? Sure. Hamusi maakumhanya kupupura zvamusati maakuziva. Alright, saka Abhineri paanofa chii chakaitika? Verenga imberi. Pashure Dhavhidhi wakati azvinzwa, Dhavhidhi akati azvinzwa kuti Abhineri afa, akati, Dhavhidhi akati kudii? ini noushe hwangu hatine mhosva pamberi pashe. My kingdom and my life are innocent of the blood of Abner. Nokusingaperi pamusoro peropa raAbhineri mwanakomana waNeri. Handina mhaka nerufu rwaAbhineri. Ngazvive pamusoro waJoabhi. Ngazvive pamusoro paJoabhi. Napamusoro peimba yose yababa vake. Nepamusoro peimba yose yababa vaJoabhi. Imba yaJoabhi igare ina vanhu vane hosha yokuyerera, kana vane maperembudzi, kana vanodonzva nomudonzvo, kana vanourawa nomunondo, kana vanoshayiwa zvokudya. Chachiprofita kaichi. Ngakuwanikwe vanoyerera zvinhu kumhuri yaJoabhi. Vana maperembudzi, vanodonzva, vanoshayiwa zvekudya, nevanoparara nemunondo. Yes. Naizvozvo Joabhi naAbhishai munun'una wake vakauraya Abhineri, nokuti wakanga auraya munun'una wavo Asaheri pakurwa paGibheoni. Pabheto yepaGibheoni yadzokorodzwa zvakare reason yakaurayirwa Abhineri naJoabhi naAbhishai munun'una wake. Yes. Zvino Dhavhidhi akati kuna Joabhi, ndokubva Dhavhidhi akutaura naJoabhi nokuna vanhu vose nekuna vanhu vose vari paHebhuroni, vakanga vanawo, bvarurai nguo dzenyu, bvarurai nguo dzenyu, musimire magumbu pazviuno pfekai zvenyu, matsaga pazviuno zvenyu, mucheme pamberi paAbhineri. chemai pamberi pekofini rakatakura Abhineri. Mambo Dhavhidhi akatevera wanyanza, Akatevera kofini, vakaviga Abhineri paHebhuroni. vakaivigira Abhineri paHebhuroni. Mambo akachema kwazvo pahwiro hwaAbhineri. Ndokubva dzapfugama ndokutanga kuchema paguva raAbhineri. Vanhu vose vakachema. Vanhu vese vava vasisachema Abhineri, vava kuchema mambo ari kuchema Abhineri. Mambo akachema Abhineri akati, inzwai mazwi amambo pakuchema kwake Abhineri. From everywhere kwatabva, vanikani. Vhangeri yakanaka. Abhineri achingonzi afa, mambo vakati ropa rake handina mhaka naro. Imba yaJoabhi ngaitambudzike nemaperembudzi nezvinoyerera. Ndobva shasha yakutevera kofini ichita sei? Dhavhidhi aidetsa vediwe. Kushandira munhu akadaro, munhu ari kuchemwa uyu ari kutora 90% yevanhu vanofanira kutongwa naari kuchema achivapa mumwe munhu, asi anochema bedzi. Mwari achida kuemphasize nhau yekuti ane shungu yakadii nevatadzi vake. But kubva patabva kwese apa uchanoona kuti panoita sekunge Dhavhidhi
ane tsitsi stereki naAbhineri, ane pfungwa yekuti Abhineri dai arega kufa. Chinzwai verse 33. Ukaitarisa pairi verse 33 iri pachapter 3 verse 33. 3:33. Mazwi ekuchema kwaDhavhidhi pamusoro perufu rwaAbhineri. Yes. Mambo akachema Abhineri akati, Abhineri, waifanira kufa somufiro webenzi here? Arume, kuchema wai kwakadai. Kureva kuti Abhineri anga ari chii? Dai akanga asiri benzi aita sei? Mafiro ako Abhineri, mafiro ebenzi. Yes. Maoko ako akanga asina kusungwa, namakumbo ako akanga asina kupinzwa mumatare. Iwe wakafa sokufa kwomunhu pamberi pavana vezvakaipa. Vanhu vose vakamuchemazve. All right. Pfuurai mberi. Zvino vanhu vose vakauya kuzokurudzira Dhavhidhi kudya zvokudya achiri masikati. Asi Dhavhidhi wakapika akati, Mwari ngaandirove arambe achidaro kana ndikaravira chingwa kana chimwe chinhu zuva richigere kuvira. Vanhu vose vakazviona vakafara nazvo, nokuti zvose zvinenge zvakanga zvichiitwa namambo zvakafadza vanhu vose. Murunzwa New Testament church? Yes. Zvese zvinenge zvaitwa namambo mu New Testament zvinoita sei zvazvo? Vari kufadzwa vanhu vese vaIsraeri ra? Kuri kufadzwa vanhu vapi? Vari paHebhuroni chete. Zvese zvaitwa namambo zvaita sei? Yes. Naizvozvo vanhu vose navaIsraeri vose vakaziva kuti wakanga asi mambo wakarayira kuti Abhineri mwanakomana waNeri avurawe. Zvino mambo akati kuvaranda vake, hamuzivi here kuti nhasi muchinda nomunhu mukuru wafa pakati paIsraeri? Hamuzivi here? Know ye not that there is a prince and a great man fallen this day in Israel? Ini nhasi handine simba, kunyange ndiri mambo wakazodzwa. Varume ava vanakomana vaZeruya vanondikurira. Ishe ngaatsive muiti wezvakaipa zvakafanira kuipa kwake. Ndakazodzwa zvangu vakomana, but nhasi handina simba. Vana vaZeruya vanoita sei? Apa zvivana zvatete. Iwe ukaona uri muchechi uchinzi mwana waZeruya, hauzvibvunzewo kuti baba vangu vazikanwa zita ravo here? Mwana anodedzwa nezita ramai here? Hallelujah. Amen. Saka pane chinhu chandoda kuti muone ndisati ndakupindurai mubvunzo wokuti Abhineri akafa nei. Chakauraya Abhineri chii? Ndoda kuti muzive kuti zvese zviri kunzi zvakaitwa naDhavhidhi pakuchema rufu rwaAbhineri, pazvakaitika vanhu vakati, saka isu taifunga kuti Dhavhidhi atuma Joabhi kuuraya Abhineri. Machemero aDhavhidhi anoratidza kuti Dhavhidhi haana kutuma Joabhi. Ndobva vanhu vada mambo kuti mambo uyu haadi kudeura ropa ravanhu. Ndobva mambo ataura pamusoro paJoabhi zvikanzi Mwari ngaarove Joabhi, vaZeruya vanondikurira. Mwari ngaatsive mutsivi wezvakaipa nekuda kwezvakaipa zvake. At this point, appearance yescripture inotiratidza kushata kwaJoabhi. But pane imwe element inofanira kubuda taona kushata kwaJoabhi, inotaurwa nerufu rwaAbhineri. Sauro murayiro, Abhineri ilevitical priesthood. Saka pari kutaurwa naDhavhidhi pamusoro perufu rwaAbhineri inenge iri vhangeri iri kubva kuna Kristu, iri kutaura mafiro kana kuti kuguma kwelevitical priesthood. Kurwadziwa kwaDhavhidhi, kuchema kwake, kupfeka magumbu, kutevera kofini, kunomira paguva raAbhineri ochema oti handidye kubva mangwanani kusvikira manheru, kureva kuti rufu rwaAbhineri runotsanyisa mambo, vanombomira kudya. Izvo panoguma murayiro ndipo zvakare panofa Abhineri, nekuti murayiro unoguma paKauvhari. Ndo zvakare panomira basa rinoitwa naLevhi
rekushumira patemberi. Saka paari kunzi akaenda kuguva raAbhineri, iKalvari iri kunongedzerwa. Panenge pavigwa Abhineri ndo pamunoona futi mambo vakapfugama ipapo. But mambo vana kugara ipapo kwenguva yakareba. Vakati kana kwadoka ndichazodya, handisi kudya masikati. Kwandichasakarirwa masikati here. Ndokubva azobviswa manheru, achimuka kubva kuvakafu. Ndokusadya kwanga achiita. Kwanditi Jesu kana achidya anenge achiparidza. Kureva kuti panyika pano haana kuparidza for 3 days and 3 nights. Kunyange zvazvo kune kwaakanga ari kumwoyo wenyika. Saka tinoona kuti Abhineri haana kufa nenzira iri nyore. Rufu rwaAbhineri rwuri controversial. Runopesanisa Kristu nevanhu vaanga achishanda navo. Nekuda kukunzwisisa kwavanenge vasingaite kuti Abhineri waifanira kufa here. Abhineri anga asingafanire kufa here. Oti Abhineri anga asingafanire kufa, anga achifanira kufa here Abhineri, anga achifanira kufa. Ndiwo here mafiro Abhineri anofanira kuita? Haasiriwo. Abhineri waurayiwa sebenzi. Why? Nekuti mukatarisa pakafa Sauro, haana kuurayiwa nemunhu. Sauro akawira munondo wake ndokubva afa. VaFiristia vakangomukuvadza bedzi, havana kumuuraya. Nekuti chinogumisa murayiro ishoko rakataurwa mumurayiro kuti murayiro wacho uchaguma. Ndosaka muri kuona nhau yemunondo uchinzi ndo unobaya ani? Abhineri. Problem yemunondo unobaya Abhineri yakanga iri kuti wanga wakabatwa naJoabu. But iwo munondo hauna kunge wakashata kuti uraye Abhineri. Ndo wakauraya Sauro. Uye Sauro achiurewa nemunondo, haana kurewa nemunondo womumwe munhu, akaurewa nemunondo wake. Ndo mafiro futa yafanira kuti Abhineri. Waurewa sei naJoabu, hauna wako here munondo wokuti ugofa. Saka pari kunzi Abhineri wafa sebenzi. Pari kutaurwa zvinhu zviviri. Murayiro kana uchiguma, unogumiswa neshoko rakataurwa zvekuguma kwemurayiro. Jeremiah 31:31, ndichaunza sungano yandichanjira mumwoyo yavanhu. Deuteronomy 18:18, ndichatuma mumwe muprofita akafanana naMozisi, ndichaisa mashoko angu mukanwa make, zvandenge ndataura maari ndozvamunofanira kuteerera. Asingateerere zvandinotaura mumuromo make, munhu iye achatongwa. Mazwi iwayo ari mumurayiro, achitaura zvekuguma kwemurayiro. Kureva kuti paKalvari ndo paifanira kuguma murayiro. Pobva paguma zvakare Levitical priesthood. Sauro akafa kare, but Abhineri achiri mupenyu. Kureva kuti kune vanhu vachasara vachida kuparidza murayiro nevachasara vachiti toda kuita vaRevhi. Iwo murayiro wacho wakaita sei? Wakaguma kare. Murayiro waifanira kuguma paKalvari, vanhu votoziva kuti tatransfer tamuNew Testament. But chiri kusaka Abhineri azobewa naJoabu inhau yekuti akasara sei ari mupenyu pakafa Sauro kuhondo yevaFiristia. Kana uri mukuru wehondo, mambo aenda kuhondo, mambo haafanire kufa iwo uchisara. Anofanira kutotanga kufa mukuru wehondo. Nekuti munondo wasvika sei pana mambo uchimbosiya general. Panonzi pakafa vana Jonadabi, vana Melkishua, vana Jonathan, vana vaSauro. Iye Sauro ofa. Iwewe Abhineri wakasara sei? Kureva kuti Levitical priesthood yakada kusara ichiita sei inopfuurira mberi. Iwo murayiro waguma paKalvari. Zvinotozosaka vashumiri vaKristu vaite sevakuda kudhubhura Levitical priesthood. Iko kuparidza kuti mirai kuparidza murayiro. Sezvakaitwa Pauro paakarohwa nemuprista, zvikanzi nevakuru, unotaura sei mashoko asina kunaka pamusoro pevakuru? Hauzoti muprista waMwari here? Zvikanzi naPauro ndandisina kuzoti muprista waMwari, nekuti murayiro kuti usataure zvakaipa pamusoro pemutongo wavanhu vako. Pauro aizviziva kuti muprista, but airamba uprista hwake. Akanga akuzoti muprista mumwe chete asara ndiKristu Jesu. Iko kutoudzwa kunzi hausi muprista naPauro, kwatokufa sebenzi. Unofa sebenzi Abhineri. Ukatadza kubvuma kuti murayiro wakaguma paKalvari, uchabayiwa naJoabu, unofa sebenzi. Kuroti maprista ari kwaMarange vachafa semapenzi. Maprista ari kuRoman Catholic achafa semapenzi. Zvino Proverbs inoti benzi rakati mumwoyo maro, Mwari hakuna. Hallelujah.
Saka Dhavhidhi paanochema anobva azotaura kuti no, rufu rwaAbhineri ruri kundirwadza nekuti angadai akafa kudhara, kwete pano paazorewa nanapa naJoabhu. Ndosaka ari kunzi wafa sei? Sebenzi. But Abhineri akaurayiwa nei? Ngatisimukei. Abhineri akaurayiwa nei? Hande pa 1 Samuel chapter 19 verse 1. Dhavhidhi akanga auraya Goriati, patoita kuvengana kare pakati paDhavhidhi na Sauro. Chii chakataurwa naSauro pamusoro paDhavhidhi? Zvino Sauro akataura naJonatani mwanakomana wake navaranda vake vose kuti vauraye Dhavhidhi. Asi Jonatani mwanakomana waSauro wakanga achifarira Dhavhidhi kwazvo. Naizvozvo Jonatani akaudza Dhavhidhi akati, Sauro baba vangu vanotsvaka kukuuraya. Naizvozvo zvino chenjera kwazvo, mangwana ugare pakavanda uvavande. Mazvita. Saka Dhavhidhi pachapter 18 ndo paanozonzi anzi naSauro, no, zvandichaita kuti Dhavhidhi afe, ndaakumutuma kuti aende kunouraya vaFiristia. Saka akanzi ndoda kuti uroore mwanasikana wangu Mikari, asi kuti undiroorere mwana wangu wotondiugira ma4 100 vaFiristia. Ipapo Sauro aitsvaka kufa kwaDhavhidhi. Dhavhidhi anouya akabata zvikanda zviya zviri 200 ndokubva Dhavhidhi akutyiwa naSauro. Pamberi pacho pachapter 18 ipapo ndo patinozoona Sauro achituma vakomana vake kunobata Dhavhidhi kumba kwaMikari kwaanga achigara Dhavhidhi. Kusvikira Mikari aisa chidhori pamubhedha, Dhavhidhi abuda nepawindo. Kubva ipapo ndo patinoona the 9th incident panozonzi is so among the prophets. Sauro akutuma vanhu kunobata Dhavhidhi ku9th kwaanga ari. Pachapter 20 ndo paya panoitika chibvumirano chaDhavhidhi naJonathan chekuti enda unohwanda kana zokanda museve zvinozofamba so. Pachapter 21 ndo panozomhanya Dhavhidhi ozonosvika kutemberi kuna Ahimeleki onotora chingwa achitiza Sauro. Kusvikira pachapter 22 Dhavhidhi unotiza Sauro kusvikira ava mubako reAdhulamu. Pachapter 23 Dhavhidhi unotiza Sauro oenda kuKeila. Haleluya. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Saka inopera chapter 23 Dhavhidhi ava kunonzi kuEngedi. KuEngedi ikoko akateverwa Dhavhidhi kusvikira Dhavhidhi azosvika paakati kuna Sauro, kunotsvakirei kundiuraya? Saka Dhavhidhi anozosvika paanoudza mambo kuti Sauro anoti kuna Dhavhidhi, wakarurama kundidarika, verenga verse 17. Asi ipapo tinoona kuti Dhavhidhi akapinda mubako ndokubva anocheka pisi yehembe yaSauro. Verenga verse 11 mamaenda pa verse 17. Chapter 24. Moreover, my father, see the skirt of thy robe in my hand, for in that I cut off the skirt of thy robe, and killed thee not. Know thou and see that there is neither evil nor transgression in me in my hand, and I have not sinned against thee, yet thou huntest my soul to take it. Sauro anoti kudii kuna Dhavhidhi pa verse 17. Saka Sauro akanga apinda mubako ndobva Dhavhidhi apinda kumberi, ndokubva Dhavhidhi azononyahwaira ndokunocheka pisi yedrezi raSauro. Ndobva akanomira pakakwirira ndobva akudeedzera. Zvikanzi ndasvika makarara ndikatocheka pisi yehembe yenyu iri panapa. Dai ndangaida kukuurayai ndakuurayai. Mwari ngaatonge pakati pangu nemi. Ko munotsvaka kundiurayirei? Ine handisi kutsvaka kukuurayai. Tarisai muone ndambosvika pamamakarara ndikatocheka pisi kuti muzive kuti ndanga ndiri ipapo. Pazese 17 akati kudii Sauro kuna Dhavhidhi? Akati kuna Dhavhidhi, iwe unondikunda pakururama, nokuti iwe wakandiitira zvakanaka, asi ini ndakakuitira zvakaipa. Itestimony yemurayiro pamusoro paKristu. Murayiro unoti kuna Kristu, unondikunda pakururama. Yes.
warondedzera nhasi pawakandiitira zvakanaka, nokuti hauna kundiuraya, kunyange Ishe akandiisa muruoko rwako. Nokuti kana munhu achinge awana muvengi wake, ungamurega akaenda hake here? Naizvozvo Ishe ngaakuripire zvakanaka nokuda kwezvawakandiitira nhasi. Zvinotarira ndinoziva kuti iwe uchazova mambo zvirokwazvo, uye kuti ushe hwaIsraeri huchasimbiswa muruoko rwako. Omberera Jesu maoko. Manzwa testimony yaSauro? Uchaita mambo, uchasimbiswa. Verse 21. Naizvozvo pika zvino kwandiri naShe, kuti haungaparadzi vana vangu vanonditevera, uye kuti haungaparadzi zita rangu mumba mababa vangu. Ipapo Dhavhidhi akapika kuna Sauro. Sauro akaenda kumusha kwake, asi Dhavhidhi navanhu vake vakaenda kunhare yavo. Saka chapter 25 hatiiverengi, inotaura zverufu rwaSamueri, yotaura zvakare pamusoro pekuroorwa kwaAbigail naDhavhidhi nethe Nabal incident. Handiti? Hallelujah. Amen. Right. Ngatiende pachapter 26 ndo patichawana answer yekuti Abhineri akafirei. Ukabuda muno usina kuzvinzwa izvozvo, unenge wazviitira zvakaipa. Kuchapter 3 kwatangati ya 2 Samuel, tanzwa zvichinzi Abhineri akaurayirwa kuti akabenga auraya naAsaeri munin'ina waJoabhi. But hachisiri icho chokwadi ichocho. Toda kuti ugoziva chokwadi, mafuta muri munhu here? Mafuta vanenge mafuse ava akutsva. Abhineri akafirei. Chapter 26 verse 1. Zvino vaZifi vakauya kuna Sauro paGibhea. VaZifi vakauya kuna Sauro paGibhea. Vakati, ko Dhavhidhi haazi novanda pachikomo cheHakira chiri pamberi perenje here? Ipapo Sauro akasimuka akaburukira kurenje reZifi, ana varume vane zviuru kurenje reZifi. Akatakura 1,000 people kunouraya munhu 1. Ana varume vane zviuru zvitatu. Yes. Vakanga vatsaurwa kuna Israeri kuti atsvake Dhavhidhi murenje reZifi. Yes, saka kuZifi ndo kwakaendwa naSauro ne3,000 soldiers. Vaida kunouraya munhu 1. Yes. Sauro akavaka misasa yake pachikomo cheHakira, achivakira munhu 1 chiri pamberi perenje kurutivi rwenzira. Muone kurondwa kuri kuitwa Kristu nevanoparidza murayiro. Vhangeri yaenda paTesaronika vavaka sinagogi ipapo. Vhangeri yaenda paBheria vavaka sinagogi ipapo. Vhangeri yaenda Greece vavaka sinagogi paAthens. Kutandaniswa kwaDhavhidhi nani? Asi Sauro ane mweya waMwari here? Ane mweya wetsvina. Yes. Asi Dhavhidhi wakanga agere murenje akaona Sauro achimuteverera murenje. Yes. Zvino Dhavhidhi akatuma vashori, akanzwa kuti Sauro wasvika zvirokwazvo. Dhavhidhi akasimuka akasvika pakanga pakavaka Sauro misasa yake. Dhavhidhi akaona pakanga pavete Sauro. David akatotsvaga kuti pakavata Sauro ndepapi. Ari kutsvagwa ka ndiye akanga akutotsvaga ari kumutsvaga. Yes. Dhavhidhi akaona pakanga pavete Sauro naAbhineri mwanakomana waNeri. Sauro anga akavata nani? Mukuru wehondo yake. Vanogara vari vese, murayiro haugoni kuzviparidza. Unoda Abhineri anozouparidza. Sauro apa, Abhineri apa, vese vakarara. Yes. Sauro wakanga avete pakati pengoro dzakanga dzakarongedzwa. Yes. Asi vanhu vakanga vakavata mumisasa yavo vakamupoteredza. Yes. Zvino Dhavhidhi akapindura akati kuna Ahimereki muHeti nokuna Abhishai mwanakomana waZeruya munun'una waJoabhi akati, ndianiko uchaburuka neni kuna Sauro kumisasa? Abhishai akati, ini ndichaburuka nemi. Naizvozvo Dhavhidhi naAbhishai vakasvika kuvanhu usiku, vakawana Sauro avete pakati pengoro dzakanga dzakarongedzwa. Pfumo rake rakabayirwa pasi pamusoro wake. Abhineri navamwe vanhu vakanga vavete vakamupoteredza. Zvino Abhishai akati kuna Dhavhidhi
nhasi Mwari wakaisa muvengi wako pamaoko ako nepfumo. Naizvozvo nditendere ndimubayire pasi nepfumo kamwe chete, handingamubayirwe chipiri. Dhavhidhi akati kuna Abhishai, usamuuraya, nokuti ndianiko ungagona kutambanudzira ruoko rwake kumuzodziwa washe akasava nemhosva. Dhavhidhi akati, Nashe mupenyu, Ishe ndiye uchamuuraya. Zvimwe zuva rake rokufa richasvika, zvimwe uchaburukira kundorwa akaparadzwapo. Zvikanzi Mwari ndiye anofanira kuuraya. Yes. Ishe ngaandidzivise ndirege kutambanudzira ruoko rwangu kumuzodzwa washe. Asi zvino tora hako pfumo riri pamusoro wake nechirongo chemvura tiende. Papa ine chimwe chibhodhoro chemvura chainwiwa namambo. Zvikanzi tora pfumo rake wotora chigubhu chemvura tiende. Naizvozvo Dhavhidhi akatora pfumo nechirongo chemvura zvakanga zviri pamusoro waSauro vakaenda. Verse 12 ndo pane nyaya. Yes. Naizvozvo Dhavhidhi akatora pfumo nechirongo chemvura zvakanga zviri pamusoro waSauro vakaenda. Hakuna munhu wakazviona, no man saw it, kana kuzviziva, no knew it, hakuna wakapepuka, no neither awaked, nokuti vakanga vavete vose, for they were all asleep, nokuti vakanga vakabatwa nehope kwazvo, because a deep sleep from the Lord was fallen upon them. Dzakanga dzatumwa naMwari. Upera Jesu maoko. Saka muri kuona zvatorerwa Sauro. Atorerwa pfumo raanda kubayisa Dhavhidhi naro. Atorerwa chigubhu chemvura. Nyamba mvura ndo iri kutsanangurwa pa7 dzaJohani. Ichinzi kana paine ane nyota ngaauye kuna anwe. Zvikanzi waitaura zvemweya waizopiwa vanotenda. Imi verengaika imi. Tinzwa kuti ichokwadi here kuti mvura inombopota futi ichitaura mweya mutsvene sezvakaita mafuta. Zvino nezuva rokupedzisira, zuva guru romutambo, Jesu wakamira akadanidzira akati, Verse 37 yeJohn chapter 7. Ani nani kana ane nyota ngaauye kwandiri anwe. Unotenda kwandiri sezvakarehwa norugwaro, nzizi dzemvura menyu dzichayerera dzichibva mukati make. Nzizi dzemvura menyu dzichayerera dzichibva mukati make. Asi izvi wakareva zvomweya, aitaura zvaHoly Spirit, waizopiwa avo vaitenda kwaari, waizopiwa vaitenda kwaari, nokuti mweya wakanga usati wavapo, mweya wakanga usati wapiwa, nokuti Jesu wakanga asati akudzwa, anga asati akudzwa, asati akutonga, anga asati akubata ushe, akanga asati apuwa zita repamusoro pemazita ose. Saka muri kuona mvura iri kunzi iri kutaura mweya mutsvene. Old Testament mweya mutsvene aipota achita zvekupinda muvanhu achibuda. Ndosaka kari kagubhu kadiki. But Dhavhidhi haizogona kutonga asina kutora kagubhu ikaka. Hallelujah. Museve waSauro wakabayirirwa pasi, waari kutora achienda nawo, uri kutsanangura kuti Israeri iri pasi pemurayiro yaida kuti izadzise demand yechivi panodiwa ropa. Saka museve ndio unozobaya chinofanira kuita sei? Kuburitsa ropa chacho. Saka paari kutora museve Jesu kuna Sauro, ari kutoudza vanhu vekumurayiro, regai kuramba muchibaya mhuka, chibayai ndini chibayiro chacho chekuti mugozoregererwa naMwari. Chitarisai muone kuti taati tifunga kuti Sauro unongori munhu unoda kurara. Ndosaka akatorerwa chigubhu chemvura nepfumo, akasaona kuti papinda vakomana panapa. Shoko robva rati haasiri akanga angorara, Ishe akanga apindira, akawanza hope pana Sauro nepana Abhineri. Nyamba hope dzinotaura kusapepuka, kusapepuka kunotaura kusanzwisisa, kusanzwisisa kunotaura kushayikwa kwechizaruko. Kureva kuti vana Sauro vakaramba vachitenderesa Dhavhidhi, chavachazopiwa naMwari chii? Ihope. Saka havasi kuziva vana Sauro kuti mupfuma hapasisina, chigubhu chemvura hapasisina. Chii chiri kusaka vadaro? Vane hope dzavakapiwa naMwari. Ngatinzwei hope idzodzo dzichitaurwa paRomans 11
dzakakotsereswa Israeri ari pasi pemurayiro. Haleluya. Amen. Handei pa amanaka ngativerenge kubva pavhesi 1. Ndinofunga kuti kana uri munhu anoda kunzwa shoko raMwari, nhasi unofanira kuenda uchitya Mwari. Kuti vhangeri ichiparidzwa nhasi yakagadzirirwa migero yayo kudhara, zoti every sermon inenge ifanira kunopinda mumigero yayo ichinongedzera vanhu kuna Kristu kusvikira vanhu vachienda kudenga. Hapana chinhu chinofanira kungoparidzwa nemushumiri chisina mugero wachinonopinda machiri. Sauro haana kungorara nekuti waive munhu anga aine mweya wedaho kungorararara. Pane hope dzakatobva kuna Mwari dzakararisa Sauro kuti Dhavhidhi agoona chigubhu changa chiina Sauro. Haaichiwana Sauro akasvinura nepfumo racho. Romans 11 verse 1. Zvino ndinoti, ko Mwari wakarasha vanhu vake here? Mwari ari kuponesa here vanhu verudzi rwaSauro? Haisha. Kwete. Nokuti neniwo ndiri muIsraeri. Ini ndinotoriwo weimba yaSauro. Worudzi rwaAbhurahama. Weimba yaBhenjamini. Apo. Yes. Ndiri weimba yani? Benjamin. Anditi Mefibhosheti ndeweimba yaSauro. Ndiye ari kudedzwa kapatafura yaDhavhidhi. Sekudedzwa kwakaitwa Pauro kakuti aparidze shoko renyasha. Asi akabhenga ari muFarisi. Anditi Mefibhosheti anga akaremara, akadonedzwa nemureri wake. Ko Pauro aigona kufamba here nekutenda? Iye anga akaremadzwa naana Gamariel. Yes. Mwari haana kurasha vanhu vake vaakaziva pakutanga. Ko hamuzivi kuti rugwaro runoti kudini pamashoko aEriya here? Kuti unokumbira kuna Mwari pamusoro pavaIsraeri achiti, Ishe vakauraya vaprofita venyu, vakaputsa aritari dzenyu, ini ndakasiyiwa ndoga, zvino votsvaka kundiuraya. Asi Mwari unopindureiko? Handiti zvanzi zvino votsvaka kundiuraya? Aitaura izvozvo ndiani? NdiElijah nditi? David havasi kutsvaka kumuuraya here vana Sauro? Yes. Asi Mwari unopindureiko? Unoti, ndakazvisiyira varume vane zviuru zvinomwe vasina kufugamira Bhaari. Zvino saizvozvo nenguva ino variko vakasara vakasanangurwa nenyasha. Zvino kana kusanangura kuri kwenyasha hakuzati kuchiri kwamabasa. Kana zvisakadaro nyasha hadzisisiri nyasha. Zvino tichatiiko? VaIsraeri havana kuwana zvavakanga vachitsvaka, asi vakasanangurwa ndivo vakazviwana. Vamwe vakaomeswa. Visai vakaomeswa. The rest were blinded. Iti vamwe vakapofomadzwa. Vamwe vakapofomadzwa. Verse 8. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, Mwari wakavapa mweya wehope, meso kuti varege kuona, nenzeve kuti varege kunzwa. Ai, boita rushaombere Jesu maoko. Mwari akavapa mweya wei? Sauro akaitwa sei? Vhangeri akarura vashamwari. Uri kuzvidziwawo? All right. Verse 9 and 10. Kati kuverenga verse 8 tsokodza verse 8 muverenga 9 and 10. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, Mwari wakavapa mweya wehope, meso kuti varege kuona, nenzeve kuti varege kunzwa, kusvikira zuva ranhasi. NaDhavhidhi unoti, tafura yavo ngaiitwe musungo neriva, nechigumbuso, nechinotsiva kwavari. Meso avo ngaasvibirwe, varege kuona, mukotamisa misana yavo misi yose. Mazvita, ndiIsraeri ari kutaurwa. Ari kuramba kutenda nekuda kwemurayiro. Murayiro watiri kuti ndiye Sauro ari kurehwa. Handi back kuscripture yedu. Tsokorodza verse 12. Naizvozvo Dhavhidhi akatora pfumo nechirongo chemvura zvakanga zviri pamusoro waSauro, vakaenda. Hakuna munhu akazviona kana kuzviziva, hakuna wakapepuka. Hakuna kana akaita sei? Akapepuka. Sei kusina akapepuka? Nokuti vakanga vavete vose, nokuti vakanga vakabatwa nehope kwazvo dzakanga dzatumwa naMwari. Kureva kuti kana munhu akatadza kuponeswa,
haatadzi kuponeswa nekuti haadi kuponeswa. Chinomutadzisa kuponeswa kusanzwisisa vhangeri riri kuparidzwa. Nyamba munhu wese kana asati aponeswa anenge akabatwa nadzo hope idzodzo. Kuti utozogona kutenda ka unenge wapeputswa. Asi kana Mwari asikade kuti upepuke anobva ati hope idzi ngadzikubate kusvikira uchiparara kuenda kudziva romoto. Akazotenda here kuti Dhavhidhi ngaatonge Sauro ari mupenyu? Handi Sauro akangofa ari muvengi waDhavhidhi. Ndokuparara kucheta vanhu vari kuparidza murayiro vachafa vari vavengi vaKristu. Yes, verse 13. Zvino Dhavhidhi akayambukira mhiri. Dhavhidhi akayambukira mhiri. Akamira pamusoro pegomo ari kure. Tangidzai verse 13. Toda kuti vakaverenga tichiteedzera tione kuti Abhineri akaurayiwa nei. Zvino Dhavhidhi akayambukira mhiri. Akamira pamusoro pegomo ari kure. Akamira pamusoro pegomo ari kure. Asi pakati pavo pakanga pane nhambo huru. There was a great space there between them. Ndo zvakaita zviri kuitika pakati pevanoparidza murayiro nevanoparidza nyasha. Pane gap rakakurisa. Zvekuti hakuna anofanira kuti akaona Sauro ofunga kuti Sauro ndiDhavhidhi. Kana kuti ukaona Dhavhidhi ofunga kuti Dhavhidhi ndiSauro. Pane great distance. Vhangeri yenyasha nevhangeri yemurayiro asina kumbofanana. Hakuna anoziva vhangeri angati anzwa guta achitaura nyaya yechegumi agozoti anofunga kuti guta anoziva vhangeri yenyasha. Pane distance yakakura between pakamira Sauro nepakamira Dhavhidhi. Yes. Dhavhidhi akashevedzera kuna Abhineri. Ngatideedzerei mazwa aya. Dhavhidhi akadeedzera kunani? Akati kudii? Mwanakomana waNera akati kudii? Nandi Abhineri. Abhineri. Haudaviri here? Haudaviri here Abhineri? Ipapo Abhineri akadavira akati, ndiwaniko unoshevedzera kuna mambo? Abhineri ndimambo here? Rugono chachiri chirabishi chemuyo. Zvikanzi uri kuitira mambo Loisi. Abhineri. Zvikanzi Abhineri daira. Zvikanzi ndiwani unodeedzera kuna mambo. Yes. Dhavhidhi akati kuna Abhineri, ko iwe hausi murume wenhare here? Hausi murume akasimba here Abhineri? Ndianiko akafanana newe kuvaIsraeri? Masimbiro ako pakurwa ndiani akafanana newe Abhineri kuvaIsraeri? Wakaregereiko kurindira ishe wako mambo? Hauna kuchengeta mambo Abhineri. Nokuti mumwe munhu wakanga apinda kuzoparadza mambo. Kune munhu auya ikoko aida kuuraya mambo. Ishe wako. Ichi chinhu chawaita hachina kunaka. Maitiro awaita Abhineri haana kunaka. Nashe mupenyu Abhineri. Maifanira kufa. Unofanira kufa Abhineri. Ngatidzokorodze verse 16. Musati waifanira sezvo kutaura nerechirungu. Rechirungu ratiro, as the Lord liveth, you are worthy to die. Ichi chinhu chawaita hachina kunaka. Nashe mupenyu, unofanira kufa, nokuti hamuna kurinda ishe wenyu muzodzwa washe. Yes. Zvino chitarira pfumo ramambo nechirongo chemvura chakanga chiri pamusoro wake zviripiko. Sauro akaziva inzwi raDhavhidhi akati, ndiro inzwi rako here, mwana wangu Dhavhidhi? Dhavhidhi akati, inzwi rangu, ishe wangu mambo. Akati, ko ishe wangu unoteverereiko muranda wake, nokuti ndakaiteiko? Zvakaipa zviri mandiri ndezvipiko? Naizvozvo zvino ishe wangu mambo, chidonzwai mashoko omuranda wenyu. Kana ari ishe wakakukurudzirai kurwa neni, ngaapiwe chipiriso. Asi kana vari vana vavanhu, ngavave vakatukwa pamberi pashe, nokuti vakandidzinga nhasi kuti ndirege kugara panhaka yashe, vachiti enda undoshumira vamwe vamwari. Muri kuona kuti Dhavhidhi anobva ataura kuti vanhu vese vanotevera Sauro vakatukwa. Yes. Kana paine vanhu vakakufurirai kunditevera, ngavaive vakaita sei? Saka Galatians chapter 3 verse 10 inoti kudii? Inoti kudii? Dhavhidhi uri kuti vanhu vari kukufurirai kunditevera
ngava vanhu vakatukwa. Yes. nokuti vose vari vamabasa omurayiro vari pakutukwa, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, vakatukwa vose vasingarambiri pazvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku yomurayiro kuti vazviite. Verse 20, ngatidzokere kuna Samueri wedu. Naizvozvo zvino ropa rangu ngarirege kuwira pasi kure naShe, nokuti mambo waIsraeri wabuda kuzotsvaka rutata rumwe somunhu unovhima hwari mumakomo. Yes. Ipapo Sauro akati, ndatadza, dzoka hako mwana wangu Dhavhidhi, nokuti handichazokuitiri zvakaipa, nokuti upenyu hwangu hwakanga huchikosha pameso ako nhasi. Tarira, ndaita sebenzi, ndatadza kwazvo. Mazvona? Yes. Mazvona kuti Abhineri achifa, Dhavhidhi anoti wakafa sebenzi. Yes. Sauro anoti wochi ndaita sebenzi. Saka kana Jesu akutonga, Kristu akutonga, Dhavhidhi akutonga, Dhavhidhi azodzwa, murayiro unenge waungoita sebenzi, Abhineri achingofa usebenzi. Saka uchiona kuGaratia 3 inoti vaGaratia vekusafunga ndavakanga vaakuparidza murayiro vachitenda murayiro. Yes. Ipapo Dhavhidhi akapindura akati, tarirai pfumo ramambo, mumwe wamajaya ngaayambukire uno aritore. Ishe unoripira munhu mumwe nomumwe kururama kwake nokutendeka kwake, nokuti Ishe wakakuisai nhasi kwandiri, asi ndakaramba kutambanidzira ruoko rwangu kumuzodziwa waShe. Zvino tarirai, upenyu hwenyu sezvandakahukudza nhasi, saizvozvowo upenyu hwangu ngahukudzwe naShe, iye andirwire pakutambudzika kwangu kwose. Ipapo Sauro akati kuna Dhavhidhi, wakaropafadzwa iwe mwana wangu Dhavhidhi, uchava nesimba uye uchakunda kwazvo. Naizvozvo Dhavhidhi akaenda hake naSauro akadzokera kumusha kwake. Muri kuona here kuti pese pari kusangana Sauro naDhavhidhi, pari kusiya Sauro achitaura mashoko akanaka pamusoro paDhavhidhi. Kana Sauro akundikana kuuraya Dhavhidhi, pari kuzosara paakunzi wakaropafadzwa, uchakunda, uchatonga, Mwari anenge ainewe. Akutaura mazwi iwayo ndiani? NdiSauro. Kureva kuti vanhu vanoparidza murayiro vakasvika pavanokundwa naKristu vaona kuti murayiro wavo haushande, chinozosara padhibheti iyoyo ndechekuti vanhu vachazoziva kuti murayiro haufaniri kuronda rufu rwaKristu. Murayiro unofanira kupupura kunaka kwaKristu. Blessed be thou, my son David, thou shalt both do great things and shalt also prevail. Hallelujah. Amen. Akauraya Abhineri ndiani? Akauraya Abhineri ndiani? NdiDhavhidhi. Dhavhidhi paakazenga akutaura nezvekuti Joabhu aurayirei Abhineri, akanga akanganwa. Akakanganwa kuti ndiye akapronounsa rufu rwaAbhineri. Musi waakanovhomora chigubhu chaSauro nemunondo kana kuti mupfumo raSauro. Nekuti akati kuna Abhineri, iwewe unofanira kuchengeta upenyu hwamambo. Pane munhu auya ikoko akatora pfumo ramambo nechigubhu chemvura chamambo, iwe wakarara. naMwari mupenyu Abhineri unofanira kufa. Zvino Dhavhidhi unonzi nemagwaro wakanga ari muprofita. Kureva kuti zvakazosara zvoitika kuna Abhineri zvichiitwa naJoabhu. Joabhu haana kuuraya Abhineri nekuda kwenhau yaAsaeri. Chakaurayisa Abhineri chigubhu chaSauro chakatorwa naDhavhidhi. Tsokorodzai vhesi ya16. Ichi chinhu chawaita hachina kunaka. Maitiro awaita Abhineri haana kunaka. naShe mupenyu maifanira kufa. Mazvono taincluda Mwari panyaya. Akatoti nani mupenyu. Zvino Mwari anokanganwa here? Asi munhu anokanganwa. Akati kudi naShe mupenyu maifanira kufa. Aiwa kanigadzirisai baba svinyurai. Unofanira kufa. naShe mupenyu unofanira kufa. naShe mupenyu, you are worthy to die.
nokuti hamuna kurinda ishe wenyu muzodzwa washe. Manzwa problem yacho? Problem yauchafira ka hauna kuchengeta mudhara. Iye zvine zvigubhu chavo chiri kuno. Pfumo ramudhara riri kuno. Uri general werudzi dai Abhineri. Izvo tati Sauro murayiro, Abhineri Levitical priesthood. And Hebrews chapter 7 verse 11. Yabuda yatova cheni. Naizvozvo kana kukwanisa kwaivapo nenzira youprista hwaRevhi, Dai Levi akagona kuchengetedza mambo. Nekuti kuchengetedza mambo ka murayiro uchipiwa waitsvaka kururama. Kureva kuti mambo zvaari kunzi haana kuchengeteka, ari kunzi chinangwa chamambo hachina kuzadziswa. Vanhu vashayiwa mukururama asi varimo mumurayiro. Murayiro unofanira vanhu kupa vanhu kururama wakutikana. Tangidzai. naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira youprista hwaRevhi, Dai Sauro akachengeteka mumaoko maAbhineri. nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. Nekuti Abhineri ndiye aichengeta Sauro. Ko mumwe muprista waifanira kuzomuka seiko wegwara raMerikisedheki asinganzi wegwara raAroni? Ko Kristu aizoya, ko Dhavhidhi aizotonga sei uchinzi ndeweimba yaJudha asinganzi unobva kuimba yaLevhi? Nokuti kana uprista uchishandurwa, Nekuti kana Abhineri achifa, nomurayiro unofanira kuti ushandurwe. Sauro anofanira kufawo zvakare. Verse 18. Nokuti murau wokutanga unokoneswa nokuda kwoutera hwawo. Sauro unobviswa nekuti haana kugona kururamisa vanhu, haana kugona kutya Mwari. Sauro chaakabvisirwa kusateerera Mwari. Ndo zviri kunzi murayiro wokutanga unobviswa nekuda kwoutera hwawo. Sauro anga ine utera, anga asingateereri Mwari. Uye nokuti hauna maturo. Uye Sauro anga ari nhubu. Nokuti murayiro hauna kukwanisa chinhu. Hakuna munhu akamboona Sauro achiita zvakarayirwa naMwari. Zvino tariro inopfuura nokunaka ikaiswapo. Dhavhidhi unofadza Mwari akazodzwa. Yatinoswedera nayo kuna Mwari. Ndiye wamunogona kutungamirirwa naye pakuteerera Mwari. Uri kuona nhau yacho? Inhau yemurayiro nesungano yenyasha. But yakaitwa personified muvanhu. Muna Sauro nemuna Dhavhidhi. But hapana anoshanda ari ega. Jesu une advantage imwe chete. Anoti ndiye doctrine racho. Ndiye zvakare muprista wacho. But murayiro hauna kudaro. Unotoda vanhu vaviri vakazvimiririra. Unotoda Sauro woda Abhineri. Vagofamba vari vangani? Vari vaviri. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika? Yes. Saka Abhineri akatonzwa mazwi aDhavhidhi achiti haufaniri kurarama, naishe mupenyu unofanira kufa. Iye zvinezvi mambo havana chigubhu chavo. Iye zvinezvi mambo havana pfumo ravo. Iwo wanga wakarara. Apa hope dzacho taakuzoti dzakabva kunani? Kuna Mwari. Ndokubva zvapera izvozvo kusvikira Sauro anofa, Abhineri ndokubva asara. Izvo Abhineri ane death sentence kudhara. Yobva yafanana neyaUria. Mwari unotaura achiti Dhavhidhi aurayirei Uria, sekunge akanganwa kuti ndiye akanyoresa Deuteronomy 7 yekuti kana mapinda muKenani vaHiti vese ngavaurayiwe. Izvo Uria akanga ari muHiti. Kuno Dhavhidhi akasara otonga. Uria aine death sentence kudhara, anofira nhau yerudzi rwake. Mwari akanga arayira kuti vaHiti vese ngavaite sei? Ngavafe. Izvo zvaakutaurwa pana Abhineri. Hallelujah. Amen. Naishe mupenyu, Abhineri unofanira kufa. Hallelujah. Amen. Saka Abhineri akazofa sebenzi nekuti aifanira kufa pakafira Sauro, haana kufira ipapo. Saka ubenzi hwake ndehwekuti akasarirei ari mupenyu. Iye audzwa kare kuti aifanira kufa. Hallelujah. Amen. Mukurangarira kuti Dhavhidhi aita akagaragara oti kuna Abhiatari ndipe efodhi. Kutorwa kweefodhi naDhavhidhi kwakusina kumira mushe kaiwo. Ko efodhi yaibvumidzwa here kubatwa naasiri weimba yeuprista. But Dhavhidhi aiipfeka sei efodhi?
aive muprofita, aiprofita kuti uprista uchachinja imba, uchabva kuimba yaLevhi wopiwa Kristu, asiri weimba yaJudha anobva kuimba yaMerikizedheki. But Kristu haatori upristaka kana vana Abhineri vachiri vapenyu. Abhineri waifanira kuita sei? Kutanga afa. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika here vadikani? Saka muri kuona kuti chinogonekwa bedzi naAbhineri kana akasara Sauro afa, anongogona bedzi kukaringa zvinhu, kuvhiringidza zvinhu, kukonzeresa disorder. Nokuti panofa Sauro pane pachinzi murayiro waita sei? Waguma. But kunosara munhu anenge achiti ndoda kukuparidza murayiro iwoyo. Saka kana wakuparidza murayiro manje uchafa sebenzi saAbhineri. Problem yako wakatadza kuchengeta chigubhu chaakuna Dhavhidhi. Akusisina mweya mutsvene kuOld Testament, akusisina chipiriso kuOld Testament. Zvese izvo zvaakupi? Kuna Kristu. Hallelujah. Amen. Maona here chikonzero chakafira Abhineri? Ndiani anoda kuchitaura? Tobva tapedza sevhisi yedu. Torai nzvimbo dzenyu. Aripo here anoti mumineti imwe chete angatsanangure kuti Abhineri akaurayiwa nei? Unzai maiki. Simudzai ruoko kana muchida kutaura, muchida kutraya. Vanouya ikoko nayo. Abhineri akaurayiwa kupronounza kwakaita David ari kune rumwe rutivi regomo, achitaura kuti wakakodzera nekufa nekuti hauna gona kuchengeta chigubhu chemvura chakanga chiri kuna Sauro, uyezve hauna kukwanisa kuchengeta mambo nekuti Mwari akanga aisa hope huru kuna Sauro nevanhu vake. All right, ngativamberere maoko. Muri kuona here kuti tikataura chokwadi in all fairness Abhineri haana kukundikana kuchengeta mambo. Tikada kutonga nyaya iyi tichinyatsoruramisa mhaka. Pane rangade kutsanangura kuti sei tati tikada kutaura tishandisa fairness yepanyama, Abhineri haana kukundikana kuchengeta mambo. Sei tadaro? Nekuda kwokuti hope huru dzakauya pana Abhineri haisi mhosva yake. Shoko rinotaura kuti dzakabva kuna Mwari, saka hakuna anogona kurambira Mwari, zvakataurwa naPauro kuvaRoma chapter 9. Ngatiomberere maoko. Izvozvo zvatataura zvinotirevei pamusoro peLevitical priesthood nemurayiro naKristu? Ndiani mwada kutraya? Pane vakasimudza maoko vari kunoko. Abhineri akarariswa hope, Sauro akarariswa hope, zvokuti akatadza kuchengeta mambo, akatadza kuchengeta chigubhu chamambo, akatadza kuchengeta pfumo ramambo. But ndiMwari akazvita. But Dhavhidhi achitonga nyaya akati unofanira kufa nekuti unochengeta mambo. Kana taakutarisa Dhavhidhi saKristu, Sauro semurayiro, Abhineri seLevitical priesthood, tinoti isusu Abhineri haana mhosva, asi kunyange zvazvo asina mhosva waifanira kufa. Zvinorevei katariplesa zvidhori izvi taane reality yacho? Tikuona kuti Levitical priesthood payakaiswa pabasa naMwari yanga iri yekuti kuparidza murayiro, kandi yanga iri yekuti vanogororamiswa nekuda kwemurayiro wavaiparidza. But tikuona kuti kana kwa New Testament muno tikuona kuti Levitical priesthood ndosaka yakazoparadzwa naKristu pamuchinjikwa, payakagumisa nenda kuti zvagara zvaangotaura kunzi haisi kugona kuzopa vanhu kururama, wanga uri under the law. Kururama kwaizouya naKristu, ndosaka akagumisa murayiro pamuchinjikwa. Ndiani anoda kutsinyira zvavataura achinyatsotsetsenura vatsenga-tsenga, but idea yacho vanayo? Abhineri mhosva yake ndeyekurara, but akarara ega here Abhineri? Akarariswa naMwari, but mambo vanokoti ngaafe chete zvakadaro. Zvinorevei takatarisa Levitical priesthood nemurayiro naKristu? Tinoona kuti
zvinhu zvaifanira kuitika nemachannels mawiri akaita zvii zvamuri kuti zvinhu izvi bhozi zvine nguva yazvaifanira kuitika mwari aifanira kuzvitendera rikaendetsana havasi kubuda machera kuti zvii zvine nguva yazvo ivo matanga mataura zvinhu zvaizvi kutorwa kweumambo kubva kuna Sauro kwanga kune nguva kutungamirira kwaSauro kwaifanira kuguma then toita Asha kutungamirira kwaDhavidhi. Murayiro waifanira kuwana nguva yaunopera topinda muna Kristu. Saka kurariswa kwakaitwa vana Sauro hope ndinoona sekutumwa kwakaitwa maIsraelites kuuraya Kristu, of which zvanga zvakatotaurwa kudhara kuti Kristu achauya achazodai. Saka maIsraelites vakashandiswa naMwari kutouraya Kristu wacho kuti chiprofita chizadziswe kuti tipinde mugrace. Ngativaomberere maoko asati zvabuda. Ngatimbomire kutsanangura kuti zvaifanira kuitika. Chirambo zvii zvatiri kuti zvaifanira kuitika. Imboriplacai zvidhori nereality. Dhavhidhi ndiani? Sauro ndi uyai nemaiki kuno, pane vamajamba kunoka. Munozodzokera ikoko. Sauro ndiani? Abhineri ndiani? Saka chii chakaitika? Pari kunzi naDhavhidhi Abhineri ngaafe, zvinorevei pamusoro peLevitical priesthood? Kristu ari kuti kudii? Yes. Sekuitika semaitikiro akaita Mwari achirarisa Abhineri naSauro, zvinoratidza kuti Mwari by design haana kugadzira murayiro achiti uchaponesa vanhu. Saka it was a way yekucreate a flow yekuti murayiro hauzokwanisa kuzoponesa vanhu, zvichitaura kozi pakazotorwa futi shoko richienda kuna chigubhu ine mvura inoreva shoko richienda kuna Dhavhidhi. Saka yanga itori plan yaMwari yekutoti murayiro hawaizogona kuzoponesa vanhu. Kurara muri kuti kunorevei imimi? Kurara kunoreva kuti vanhu havaizokwanisa kunzwisisa shoko rechokwadi raMwari, havaizogona kuzarurirwa kuti vazive Kristu, vaone Kristu. Havana kugona kuona Kristu mumurayiro. Ndidzo hope dzavakarariswa. Saka varariswa kudaro, Kristu anobva uya oti kudii pamusoro pekurara kwavo? Anobva ati kuna Abhineri. Anobva ati kuna Abhineri, naizvozvo nokuti watadza kuchengetedza mambo, naizvozvo iwo unofanira kufa, which means ipapo topata kuti replace Abhineri vanje replace mambo. Naizvozvo murayiro watadza kururamisa vanhu kuendesa kuna Mwari, saka naizvozvo murayiro unofanira kuguma. Saka Levhi ndiye ari kunzi, uri kuona Levhi zvawaita, takakupa murayiro kuti uparidze. Kana waparidza murayiro Levhi woruramisa vanhu, but wona kurara kwawaita Levhi hauna kana kupepuka kuti uchengete murayiro vanhu varuramiswe nawo. Saka iwe Levitical priesthood wakuita sei? Wakuguma. Saka Levhi kana achiguma hasiye Sauro ari mupenyu, uye Sauro kana achiguma hasiye Abhineri ari mupenyu, because Sauro anoparidzwa naAbhineri, kureva kuti murayiro unoparidzwa neLevitical priesthood. Zvanzwika zvakanaka. Saka pari kunzi naDhavhidhi Abhineri unofanira kufa naishe mupenyu, ari kutoti ndimwari akazvironga kuti waifanira kurara. Handiti zvanzi ishe ndiye akararisa Abhineri. Dhavhidhi akutaura kuti Abhineri ngaafe, obva ati naishe mupenyu. Abhineri anofanira sei? Kureva kuti Abhineri warariswa kuti ugofa. Verengai vhesi yekupedzisira, Ezekiel chapter 20 verse 25. Tione Mwari achitaura pachena kuti anga achida kuuraya Abhineri kudhara, anga achimushayirira mhosva, ndobva ati ndichamurarisa, ndobva ndazomurayira kurara. Ndakavapawo mitemo yakanga isina kunaka nezvakarayirwa zvavakanga vasingagoni kurarama nazvo, ndikavasvibisa nezvipo zvavo zvavakapinza mumoto, zvose zvinotanga kuzarura chizvaro, kuti ndivaparadze vagoziva kuti ndini Ishe. Tsokorodzai verse 25 mune imwe yacho, mundiudze kuti ne 26 mwarari kuti kudikwe imi? Ndakavapawo mitemo yakanga isina kunaka. Ndakavapa Sauro akanga asina kunaka, ndakavapa murayiro wakanga usina kunaka.
nezvakarayirwa zvavakanga vasingagoni kurarama nazvo. Kuvati chengetai mambo vana Abhineri, vakuti kana kuchengeta mambo. Chengetai chigubhu, vakuti kana kuchengeta chigubhu. Chengetai pfumo, vakuti kana kuchengeta pfumo. Yes. Ndikavasvibisa nezvipo zvavo zvavakapinza mumoto zvose zvinotanga kuzarura chizvaro kuti ndivaparadze vagoziva kuti ndini Ishe. Kana maura Abhineri moita sei? Zvikanzi Abhineri kana afaka, ndobva ndazivikanwa kuti ndinani? Ndini Ishe. Mwari achivapa murayiro aiziva kuti hauna kunaka. Ati mamuzwawo. Ati mutemo wandakaponga wakanaka here? Zvikanzi hapana anoruramiswa nawo. Ndinoda kutozongoti kana vasvibisa nezvipiriso zvavo, ndobva ndavaparadza. Mobva mazoziva kuti ndinani? Ndini Ishe. Umberera Jesu maoko. Kureva kuti dambudziko raJoabhi rinosara riri 1 nderekuti akaburitsa munondo wake akabaya Abhineri nawo. Abhineri akanga achinzi anorayiwa naShe. Nekuti Sauro paakawanikwa akavata, Abhishai akatoti kuna Dhavhidhi, ndimuuraye. Zvikanzi aiwa, Mwari achamuuraya ega. Ndo mafiro aifanira kuita futani Abhineri. Kureva kuti mushumiri haafanira kuti iye ndiye achagumisa murayiro. Anofanira kuti Mwari ndiye akagumisa murayiro paKalvari. Wafa sebenzi kaAbhineri iwe. Sauro akati ndaitawo sebenzi. Kureva kuti mapenzi maviri ari kufamba achingoteera Dhavhidhi. Sauro ari kuti ndiri benzi. Abhineri anoti anonzi waita sei? Wafa sebenzi. Pakeriyo iyi kai. Haumbobva wakagona kuitsanangurira munhu akainzwisisa. Unomboenda kumba uchingoti raya yakanaka. Abhineri, Asaheri, Abhishai, Joabhi, Ishibhosheti, vana vaZeruya. Tinotenda Mwari nesevhisi yatanga tiinayo. Kana pakati pedu ari paanonzwa kuti shoko iri rabaya mwoyo wake, anoda kuporeswa. Toda kuti usimuke izvezvi uye kumberi kunoku ugotendeuka uve mwana waMwari kufanana navamwe.